guys. Muri sei maskara sei maneru mamuka sei sanibonani ninja nitumela matsera nabudhi chiti aiwa ngatsangane pachirongwa guys chezvara nhasi tiri mu Friday happy mode handitika tirimo mu happy mode tirimo kokutyei zvedu takawanirwa nyasha handitika tiri kufara tirimo mose handitika thank you God kwera samazi thank you Tandiwe Courtney thank you hanzi data chitangai pano unotoya une data kamuningina usina data otokumbira vamwe kuti vakutsengere data because panapa unotoziva kuti pakaipa hesi kaninino wangu mai macheso kuri sei right regai tigare tesa disclaimer yekuti this is just a show right this is just a show no need for rising up your feeling stations right tiripa show saka musazo kwidza ma filling station enyu moda kuita dudu pana patiri fariri dudu ndere vanhu ndingangoti chi ndezve vana vadiki zvinhu zvakudhara handitika right munoita debate pane chwa debate muchita debate renyu zvakanaka handitika apo neapo muchakwevanawo handitika mune muchikwevana ndechikoti ndikafuchidzira uku ndorumira uku ndofuridzira ndorumira uku ndofuridzira kuti zvifaya handitika asi chikuru chayo kanga varipo pashow yemse Wednesday main aim yangu for doing this live yema big girls versus small girls muri kuiziva main aim yangu chaiyo muri kunyatsoiziva vanga varipo muri kunyatsoziva main aim yangu vanga vasipo tough modzokera kumasure monotarisa handitika as much as it's entertainment handitika pane zvakaitika nemusi Wednesday zvakabva kunana baba handiti so takati timboshe kwambijana vambotivhundudza vamboti vatisane bhutsi ivava masimola sai as much as tikada kuti tikasada kuzvitaura tikada kuzviramba but it's happening ende zviriko ende variko vanhu handitika they are there they do exist handitika saka guys thank you very much guys thank you Mese thank you Mese thank you Sara Musonza handitika thank you ingo share the live and take somebody else share live or take out somebody else share live anzi umudze masimola sadzika otherwise panoma zvino mukada kutanga kurwa tisati tapinda kana muchirongwa handitika hazvinhu zvacho hazvifambi zvakanaka isati kurudziri hondo handitika we don't condone fights right if there is a problem you talk right you talk we don't condone fights handitika and I hope admin team murimo kuitira kuti vaya vanenge vakamirira kuti vadi vamoita maitiro enya munoita comment section imomo handitika right so anyway pane vamwe vati vatumira ari ma voice notes kune mumwe atumira voice note rake ati time yamunotanga ndinenge ndiri pabasa anenge apinda pabasa ari kunze kwenyika uko apinda pashift asi ndoda kuti muplay voice note rangu handitika iyeye uyu ati iye ismolas pakaita wati unoda kutanga kuti afonerwe apinde pano handitika saka tichangoita saizvozvo handitika panapa we are the love family whether uri big as uri small as handitika iwawa mukutaura kwatichaita nyaya tichifamba nenyaya uchazongoona kuti zvakakodzerawo here kuti urambe uri mu relationship yemunhu anenge aine mburi yake kana kuti chokwadi hazvikodzeri handika it's not up to us but iwe wega semunhu you introspect and uchazongozvionerawo chiweka handitika right so guys regai tisano noketsa tamise time nokuti timbotanga tapinza tiplay voice note reatanga kuti voice note rangu ndatumira voice note mondiplayerawo voice note rangu kumadiaries right regai tiritsvagika voice note where is the voice note pazopinda kama message akawanda after that all right I got it SIS MELLY murise ndiri right zvangu I tried to phone that day but makabva mati hamuchatora makosi inini ndiri big house but ndoda kutaurawo kuti inini masmalls infect smalls yakandimutsa zvamaita kuti mabig house to relax is true hakusi kunyepa inini ndakaroorwa 2011 ndagara ndaiva munhu vakangorelaxa ndaiva munhu aingoti wokugeza ndaingogeza ka1 pazuva
kugeza ndaikugeza wakahwani murume wangu aiva munhu wayo aida staira yekuti yapadenga but inini ndaita nini handigoni what ndikaendapo ndinongoita kana 1 minute nditi ngatisangane pakati ndokuita se ndokudzidzisa but inini ndaingoti zvine basa reiko zvine basa rei handiti pa2015 ndaenda mumusha ndane nhumbu yangu yechitumbu 2014 ndopandakaenda 2015 murume abhasa rabva aita girlfriend obviously muziva vanenge vane information yedu yese mafone number yedu ese zvese murume negirlfriend zvazonetsana girlfriend yaramba murume payo murume ndiye akaramba infact murume wangu ndiye akaramba girlfriend abos girlfriend yanga yakuti inini ndakuda zvekurorwa murume akati no inini handikuda ndachingoda zvekungoti ndingofara girlfriend akatsvaga manambers yanga yandisa mamessage achindiudza achinditi murume wako iwe akauya kwandiri because of kuti wairamba zvaaida murume wangu inini munhu anoda zvekuita sex yekuti munotanga mambobatana mambodyana iye I don't mind anondidyawo ndichimudyo saka inini ndaiva munhu I was not interested in fact murume wangu abva akuzvipiwa kwamainini akabva anuudzwa mainini kuti inini chandiita kuti ndiuye kusmall this maikumba kwangu havadi vanogesa wakahwani havazi romantiki ndikati ndikuda zvakadai havadi ndikadai so ndoshuwa mainini vakandituka nazvo vakanditi ndosaka maisiyiwa wati murume wako aindisiya aikusiya because of this saka since then 2015 ndakabva ndamuka it was sometimes ndototi it's a blessing in disguise because inini murume wangu akatadza kunitaura neni akaenda kanoudza girlfriend but since then taakugona kucommunicata nemurume wangu akaregretawo mistake yakaitawo kana achiri kuitawo I don't know zvangu kuti varume havarambiwi but for now taakugona kucommunicata kana mumwe asina kuguta anodzowo mumwe sha inini apata kuguta kana mumwe angoita wejongwe ndinokwanisawo kumuudza but before zvegirlfriend issue takanga tisingagoni kucommunicata mubedroom taingoita tora mumwe otomuka makuseni life goes on saka inini hangu ndinongoda kungoudzawo ana mabig house abi yangu kuti sometimes zvinhu zvatinotora for granted kuti hazvina basa small things zvatinoshora ndo zvinoendesa varume because vazhinji vedu mazana wangoti marriage zinotina achievement dainge siri achievement ungadai ungumba kwenu ndo zvandachida kungoshiyewo nazvo zvangu kuti inini kwandiri small house yakandimutsa ndakarara yakandimutsa ndakanga ndakarara ndaifunga kuti ndiri kugona ndaifunga kuti zvandiri kuita ndiri kugona yeti murume anenge achicomplaina ndimongwa anogona kukudza kahwani unoti munhu haasi kuda anoenda nekunze unoitirwa kupi kunze osvikoudza mainini maweakness mainini ozokutuka nazvo ende pandakatukwa nazvo ndakarwadziwa bcause ndaiziva ichokwadi zvinhu zvakaitika zvinhu zvandakamboudzwa kunzigadzirisa apa naapa ndo contribution yangu andachida ngocontribute ngoti ana big house abi yedu ngatisarelaxi mutsimba ngatingorambai kana murume wamunzwa achiti niniwo ndikudo dogi mwipi but nina hangu manyo wandizoda vaita basa SIS MELLY and murume wangu truck driver saka ndaiva nesystem yekuti kana auya murume wangu munhu anoti kana aripo anoda kupiwa zvinhu zvake kana 3 rounds anodzida manje inini ndaiti kana auya ndobva ndangoti kahwani dzimoko kahwani kacho ndechitomanikidzwa nendisingatodi saka from there ndakadzidza because inini mainini vakandiudza vakati nini handiti mainima baba inini baba ndaivapa nyangwe ndakarambwa zvangu but ndikungokuudzawo zvangu kuti in future mukasagadzirisa amai ndaona matorerwa mumwe vakanyatsondiudza pachena mainini handidi kunyepa ndo vakambotanga vachiita zvekundituka but nekuzofamba kwekutaura because ndandira kumbovaitiro dzungu ndakangowapindirawo mune zvakanaka saka from there vakandiudza vakati murume hanyimwewo maiguruwe mune makaneta nei munhu munoona kana kahwani pasvondo kana katuu pai murume kusvika aneta saka ndo zvandirodawo ngoudzawo vamwe wangu kuti murume kana achida mupe kusvika mwoyo wamira ende nyaya yekuti murume ndounomutanga zvese zvimamistakes andakazi ndakuudzwa naamainini mukuona vanda vanoudzwa newangu murume mainini havana kufembera kuti ndo zvinoita amegro vakaudzwa newangu wandinopinda nemurumbezi
saka inini ndinongoudzowa ana mai guru yangu kuti sometimes vanhu zvinhu zvatine chingoti marriage is not an achievement varume vanoda kuzongodai mutsounoitirwa girlfriend ndo mutsouno reality painostrika ini kuti zveshuwa dai paipa ndakadai ende ukazoitawo lati murume wako akazodzoka ukaitawo munyama mumwe anobva aenda zvachose saka ana mai guru ngatisarelaxei muzimbabwe ngatisarelaxei ndokumbirawo mugondodzira vamwe wezi inini panogona kuitika live ndogona kunge ndiri busy ndozotadza kufona ndogona kutotadza kuiona ndozoona chachimunya zvangu. Thank you sis Melly, I love you so much. Alright. Zvanaka kuti ndandisina kuteerera hangu maorders because ndanichitira kuti panopinda mamwe mamessages akawanda soon after paanenge ataura because asenda kuri kuseni pazopinda mamessages wobo saka ndakumavhura kuti aramba akatika green kuti ndikurumidze kumawana because kunopinda mamessages akawanda evanhu saka ndaizonetseka kumawana. Right, at least zvinonakidza izvi ibig house iyo iri kutaura yoga kuti ndaita mistake panapa sis mondiregererawo. Pane munhu angachiti SS ndakanganisa. Pane munhu angandikumbira kuti before live tisati tapinda mutopic angachida kuya neconfession yake. Ndakanganwa. Ndakangana ndotozvifunga iko zvino. And I think the person is watching the live. Alright, if you are watching the live, I'm sorry, ndakanganwa, sorry. Zvatichaita ndezvekuti tichingopedza live ino ishi ndobva ndakufonera back woya iwo pa live oli wotaura confession yako. Sorry ako mudikani ndakanganwa ufunge ndakanganwa nokuti pane munhu anganyora nyaya yekuti data saka ndatokanganwa kuti kune munhu angati musati matanga ndinoda kutaurawo confession yangu handisi kuziva kuti confession yechi anyway, but anyway I know kuti you are on the live. Ndozongokufonera soon after chi live yapera anitika right. Zviri kunakidza kuti ndibig house vatanga vati ndakamutswa nesmall house zvandaiudzwa exactly ndakaona kuti munhu afemberi ndakangoudziwa ini handisiri ndi kudaro maaudio aya right. Regai tinde kune ati anoita first caller yanhasi. Let's hope ndokunudza kumuwana right one. Right, let's hope ari online because ari kure tinogona but Zimbabwe hainetse network though. Akati ane nyaya yake yaroda kuchitaura uyu. Hello? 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 Caller, hello? Caller, hello? Hello, sis Melly. Hello, comment Right. Masquera say. Taswera, masera say. Aiwa taswera isusu ndanchitopa mukuda usi online. Right. Zvakanaka tati aiwa Jose munhu angakumbira kuti unoda kuita first caller. Pazongoita apo first caller yema audios andatanga kuplaya first. Anditika so but still all the same angari ma audios you what unoda kuita first caller. Saka wawe first caller zveshuwa. Anditika right. Muningina wauya pano kati ndikuda kuzvimiririra. Anditika ndakamiririra handisi kuziva kuti uri kumiririra ipi kuside ripi rauri kutambira. Can you please takupa mukana inguva yako iyi famba nebhora mberi. Alright, sis Melly. Ine hangu initiri small house, but andingamboti ndakamirira ma small house ese because understanding yangu I think ma small houses akasiyana, so maybe ndingangoti ndakamirira ayo akasiyani because it's not always kuti ukanzwa kuti small house zvinozikana about my small house ndizvo zve-small house. So yeah, so inini ndiri small house and I don't know. What I can say personally is maybe kana
ndakanzwisisa topic iripo nhasi. It's a general discussion hayo yekuda kunzwisisana kuti usaitwe idu isusu tiri tifundei patinochita zvatinenge zvichiitika izvi. Is it ndizvo here? Ndizvo chaizvo nekuti unekuudzawo mabig house wokuti voitawo up the game sei handimaona for instance kwenyu togona kubvunzawo mubvunzo kusaidi kwenyuwo imi pamakapindawo musmall house baba vekwenyu akakuudzaiwo nezvamaigure here maweakness amaigure here and what did you capitalize nemamistakes amakaudzwa here anove api chii chakaitika kuti muzoende zviri kufamba here kana kuti zviri kudii hatisi kuziva. Alright. Inini ndane 2 years in a small house with the same men that I've been dating, and the reason why actually this guy, he told me everything and I know kuti zviri kufamba sei. Kana kuti he told you everything ukureva kuti kudii he told you everything kuti kudii kuti ndine mukadzi. He told me kuti he has a family, okay, a wife, he has 2 kids. Yes, I know, I even know the wife. Sure, tinotostoka tichitoziva kutoti maiguru namba dzavo tori nadzo mapicture zvese. Ko namba wakadziwanepi? naye vanofarisa kanogondoti ndipe foni yako ndifone kana kuti ndipe foni yako ndidai kana kuti otongoita zvaanenge achita achishandisa foni yako. Ofonera medium akashandisa foni yako. Saka pa 2 years dzamagara muchidana naye medium havasi kutoziva kuti unoexista kana vakuziva. Havazvizivi. Actually that's the plan, that's the ndozvatakawirirana. Because inini hangu personally zvatakawirirana ndezvekuti now that I know that ndozviripo, it was a matter of him and me, zvisinei nefamily yake, zvisinei nekuti kumba kwake vari kuita nezvei kana chii handinei nazvo. Ko kuzostoka ayo ngatite tichivambidzana ko panyaya yekuti munezenge muchivastoka mune muchida kuonei? No, hakusi kustoka kwokuti ndine zvandoda kuita kana kuona, but unofanira kugara watongoziva munhu wako kuti zviri kufamba sei. Usakada kutogara usati maiguru vacho vakaita sei kuti unyatso kuti up your game. Ko tongoti maybe wakawana maiguru. It's not even about competition kana kuti chii, but pane zvimwe zvekuti pamwe unogona kuzobatwa uriwe navo maiguru vacho. Apa ukasanganwa newe ukavimba pamwe ukarohwa wakandoenda sei kana kuita sei. So unofanira kugara uchiziva kuti unopindira naye munhu akaita sei. That's the tip. It's in for me yangu, that's why I know about her. Even number dzake just in case he calls me first. Then ndagara ndichitoziva kuti handidairi kana kuti kandidairawo ndikudaira sei. Okay. Alright. Enderai mberi. Yes. So inini relationship yake nemunhu wavo anditi. It's not about nemurume wavo competition. It's not about competition navo. Munobvumidzwa ini kola kunyatsotaura munobvumidzwa muningi naunyatsitaura kuti relationship yamaiguru nemurume wavo haikona kuti nemunhu wavo. Unogona kungotaura ini munobvumidzwa kungoti nemukadzi wavo. Munobvumidzwa ini. It's not about ivo murume wavo nemukadzi wavo ikoko handinei nazvo. Isusu patinoita zvatiri kuita, it's up to us. Zvatiri kuita isusu hazvinei nekumba kwavo and zvavari kuitawo kuno hazvinei nekumba kwedu. So ndozvatakawirirana kuti ini I don't have the intention yekuti ndiparadze imba yavo kana kuti ndizoroorwa nditi second wife, no. Handina intention yekuti ndizotora murume kana ndizochengeta vana vake kana kuti chii, no. It's a matter of how I feel when I'm with this guy. It's a matter of how he treats me. It's a matter of companionship. It's a matter of enjoying his company. Kana tiri chese, that's all. So panenge aripo pachisangana towirirana tofara totasei and then he goes back home. Sometimes anogona kutouya towirirana tofara toita everything zvatinoita. Sometimes zvokuti handisi kudzokera kumba inini dzimba nenye zvandinoda kutoitawo ndotomuti ayo dzokera kumba.
Okay. So but you sound so young pavoice rako. Iwe hausi kuda kuzororwa here noti wati hauna intentions ekuti unoda kuzororwa nemunhu uyu. Inini actually have intentions ekutorwa nditoro nemarelationships angu andinotoitawo outside. Ndopanda chida kutosvika ivapo kuti saka muri kuzvifambisa sei kana kuti hamusi kuda kurogwa mune vamwe vanhu here saka mutone mamwe marelationships amunawo ende murume hazivi. Tinachiita zvatinochiita inini nditoro neangu marelationships andinenge ndinawo iye achitozvi. Tegai varume hei, tegai vanhurume, tegai vana baba, imbomira kola, imbotegai vana baba guys, tegai varume vauye pano. Tegai varume vese vamunoziva, tegai varume ngavauye, varume, tegai varume guys, dedzai varume, tega murume wose waunoziva. This is reality guys, this is the reality of life. Zvinhu zvinoitika mukati muupenyu guys, zvinhu zvinoitika mukati muupenyu. Tegai varume tinyatsofambirana vanyatsonzwisisa ndo varidzive nyaya idzi. Ngavauye varume vanyatsonzwisisa zvinenge zvichiitika kuti zvinofamba sei. Tegai varume vanyatsonzwisisa zvinhu kuti zvichiitwa paya antika kana uchizvinyepera kuti ini ndiri ndogaini, ini ndorova kwaMary, ndorova kwaMadam, vazive kuti haiwa antika munhu anenge achitotsikisa dzake underground handiti maona. Saka dodanai varume guys, dodanai varume, danai vanhurume vauye pano vagarire mudhuze vanyatsozvinzwisisa handitika dedzai varume vauye pano vanyatsonzwisisa right. Saka enderera mberi akokona. Inini ndinototi kana kuruzonzi ndawanawo wangu achada kuzotondirorawo I would gladly go get married. It's not like ndichatora 5 years ndiri faithful kumurume munhu ndichiexpecta achasiya mukadzi wake kana kuti ndichiexpecta kuti he is going to love more than his wife. No, this is a wife that he has. Vane vana vese, there is no way yandingagara pasi and expect kuti achasiya ikoko. But at this time before ndawana some people that's why I'm enjoying some right. Saka imimi murume uyuyu ane bege. Anaro bege. Saka muri kuda bege handiti. In other words. Not even. Even. Bege it comes with the relationship kana munhu akati ari kuda kuzopfuuri chiro zvaada kukuitira. For me, it's just a relationship inenge chingoflowa just like any other relationship nemunhu anenge ari single, but inozombosiyana ipapo pakuti inenge nemachanges ayo ekuti I understand kuti kune the other guy, the other family iriko. Saka pa 2 years dzamamuri mose chamaitigwa so far chiri productive chiimi chokuti munoti ndakatova chigwawo imba, ndakatotengegwawo motawo, makaitigwa chipi chikuru chikuita kuti murambe murimo munyatsoti this guy ndomboramba ndinaye kusvikira ndazowanawo kusaidi kuite zvokune vamwe varikoko kana ndazowanawo kuvanhu vangu vari single variko kazi pane anoti ndoda kuroora ndozosiya hangu asi ndendadi ndawanawo ichi. So far maitigwa chiini? Like I said, it will be zvekuti chirwa whatever that zviripo handiti. It's never an intention. Of course, ndinotaura kuti ndoda kutangawo chakati otangirwa like for example kana ukati ndotangira business chakati opiwa mari yacho yebusiness kana ukati ndotangawo chakati ndoda kuitwa chakati handiti. But for me it's never about kuti ndine like I was saying kuti kune different types of masmalls akasiyana. Kune mamwe anotopinda atone purpose yekutoti ndokutsvaga kana kuti nene inozondiitira chakati ichandivakira imba yondivakira mota and stuff handiti. Iwawo vanenge vachiita zvavanenge vachiita. Koita vamwe vanenge vachitota intention yetovatatoita sei vachatourwa vachatoita masecond wife and stuff handiti. Koita kakasiyana-siyana umwe anenge ane intention yake yakasiyana. Even for me I have zvine ndakaitirwawo zviripo zvandakaitirwawo. It's not the main purpose of the relationship. Okay, saka right now it's just you andisinyatsokunzwisisa hangu anyway. Mati mimi haisi nyaya yekuti muri kuda begi, muri kuda begi kubva kune munhu uyu uku mune vamwe vanhu venyu vaminawo. Saka toti chii apa chamakagarira munhu ane mukadzi wake uyu isexy here chii?
I feel kutoti I think kana pane vanenge vari situation yakafanira you meet someone, they are married, but you are very compatible, you enjoy each other's company, munowirirana, munonzwanana, everything zvamunoita munozokunzwana kuti zviri kufamba, so that's why I'm with him. Ndinotosvikawo pasi pemusuwo iye andimusuwo like a normal relationship, just that ine mitemo yayo chichi, but otherwise for me it's just as a normal relationship. If someone yotonzwanana naye totonzwanana yeah. Okay, haiwa tinotenda Kola, thank you very much nekuuya nenyaya yenyu muchitiudzawo kuti haiwa imi muri musmall house ende zviri kukufairai, asi on the other hand mataura important party amataura important point yekuti aiwa indine vamwe vanhu vangu kuitira kuti kana munhu achizodzokerawo kumukadzi wake zvachose indini ndakawanawo pekujegera, handimaona, kuitira kuti ndiwanewo vekuti ndikontinue nawo. Tinokutendai nekuve honest kwenyu, tokutendai nekuuya pachirongwa. Regai timbonzwawo vamwe kuti vamwe vari kuuya vachiti kudi. Thank you very much Kola. Okay. All right. Ndikolawo. Right. Maipondo. Wambotanga une green button. But razotiza. Ndosaka nda unpina comment yako buda udzoke. Right. Number yekufona anditika the number to call and now ngenda pina number. Right. The guide it so. South African number. Indo number is South African number iri kufoniwa nasi. I'm not using this line ndo public number yatokushandisa nasi kuti tifoni atisi kushandisa chachipanenge kiri kosi kafoni kacho kakafa kanogona kutinetsa, handimuona. Right, so ndaisa number iyo vari kuda kufona anditika ndifonai, be it big house be it small house, anditika kana uri small house uripowo please uyawo uti toda kunzwawo vana uchinyatso kumirawo handitika uchiudzawo vana uya ari kuti edmi oda kuita zvokuedwa palive house uda kufona. All right, what declined the one, what aid me now you say declined. Okay, so you can either call or right the guy teams go vari kufona kuti vari kuti kudi. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Yes, maskwera saiko Kola. Taskwera makamira kusaidi ripi imi muri kuti imi ipi? Okay. You know, I can deal with my real life problems. I have a problem with budget. Everything is very artificial. Can I was one of them who say, look how I just opened in a new relationship. I cannot assess of compatibility. Sure. Yeah, I put out they are not serious. Gavasa insult at the way to compatible. It's not true at all. Thank you. All right. Right, thank you very much. Andisikuza kuti ndi big house here kana ndi small house hanzi ina ndina kuira izvozvo hanzi volume yavo tatsingainzwi. Let me try and add the volume. All right. Kola vari kuti hanzi ava vabva kufona vasazvinyepere vachiti kwa hey tiri compatible yekuita sei kumurume womunhu hapana compatibility apa. Anditika compatibility yavo chazooneka kana mushure mekunge vawana wavo. Anditika ndopa vachazoziva kuti ari single kuti vari compatible here kana kuti. Kola, hello. Kola, hello. Kola, hello. Mascara say. Hello. Yes, Kola, Mascara say. I think there's a difference between a small house and a girlfriend. So it's a big house. So come a small house, I have to but it's small house because I think small house are very
then because the girlfriend yongotiwo ari kungodana nemurume wemunhu because it's a big house ekuti vakaroorana. So I think there's a difference. Saka muri kuti mimi small house munhu anenge aine mwana nemurume uyu ndo inonzi small house, then ava vanenge vachingodananiwa navo vanonzi girlfriend. Yeah, my girlfriends. Okay, all right, okay. Saka vanhu vari kupona vachiudzwa kuti ismall house here kana kuti girlfriend. All right, okay, no, tanzwisisa ipapo. Thank you for your contribution, thank you very much. Right, aiwa tiri kudzidzisana, tiri kunzwisisa handitika, tiri kunzwisisana, toda kunzwisisa handitika. Right, let me call back anga achifona mumwe. All right, hanzi chinonzi small house munhu akaita mwana nemunhu. Right, kola hello +97 hello. Hello, Snelly. Maswera sei kola? Taswera maswera sei. Daswera. Hey. Ini no ndakamirira ka small house. Okay. Hey, mune mwana here? Vadona. I think vadisturbiwa nemacalls ari kupinda direct. Guys, tikanzwa kuti pane mumwe munhu ari kufona, ngatimirei kufona. Handitika tikanzwa kuti pane mumwe munhu ari paline, ngatimirei kufona because macalls anobva adisturbiwa. Handimaona tisadisturbe macalls. Handitika ngatisadisturbe macalls. Tikafona toda kuzonzwawo, tinobva tadisturba munhu anenge ari paline. Tikanzwa kuti pane mumwe ngatimirei. Hello caller, muri sei +44? Tiri boss SIS MELLY muri sei? Ndiri right. Muri kusaidi muri kutambira timipi? Ndambuya boss. And kuma small house. Ina ndikamboende ku BH because my BH akapusa maoka saka nditoro zvangu small house. Okay, vakapusa haufa. Vakapusa sei? Vakapusa because chikonzero because tese tiri vakadzi tese tine mabesha akafanana takasikwa zvakafanana, so tinoita kuti utore rume nemuchi. Okay, all right, okay. Ndo pavakapusa kaipapo SIS MELLY because sure munhu it's just take 2 minutes for you to up your game. Unoti wakurasika apa dzoka muchuni. Maona varume vakaita sevana vacheche, ukasweka uchimupa banana 24/7 anosvotwa. Maona anosvotwa. Saka unoregulata, ukamupa banana nhasi mupe apple mangwana, mupe cucumber, mupe chingodaro. Maona saka mabheti anotimbirira banana every day. Okay, saka imi kwenyu muri kuchinja, muri kuti banana apple pie, banana apple pie, apple zichinda zvakadaro. Maona manje saka akazodzokera uku kune muriwo uyu webora uyu yajaira kuitwa grilled chicken and fried fish kwanguka. Aiwa obvious munhu anotongoona kuti zvadhamu. Makamaudzwa here imimi kola kuti kwangu inini ibora daily? Mukatirega ndichichinja chinja nditi nhasi ndomboti zvima vegetables zvinyevhe zvima mixed veggies chikana kuti makangofunga moga. Makaudzwe? Some situations vamwe vanotaura akaita mabalance anouya kukudururira information yese kuti mukadzi wangu ibalance haatombogoni, tinoita missionary everyday. Maona then koita vamwewo kuti hatauri but unotongoona kuti zibaba rinongouya rorara pabhedha rakaita kunge dacha, haritombogone kana kuti ridyewo beans kana kuitawo masire ekukotamisawo bhebhe, haritombogone. Riri kutoda kudzidziswa newo wotoziva kuti kudheniti zvakadhakwa. All right, okay. Exactly. Saka ivo vanotaura manje vakauya kumabhh ka isusu tinovapa mahigh class mahigh grade inonzi cannabis. Vanenge vajaira kasupa chibuku, tinovapa cannabis yekuti anogara ari high ari charged yakamira 24/7 which kumba anenge asitombozvi kuti ichiri kumira here kana kuti yangovo mbombombo. Maona unotaurwa nevarume vakawanda, mukadzi wangu wema muhapwa wema pabhini akauya kwanisiri ndeitinhuhirira inonzi chicrib kupitsu. Saka munhu anoinda.
saka kwai vari kunhuhapwa aiwa hanzi vari kunhuhanza vasi kugeza pakaiva mazing sisters edu vanozochema kuti vatorera but then murume anenge achiuya uri kunhuhwirira ice cream kusasu mwapwa macho muri kunhuhwirira chichi saka atinakirwa munhu akakupembedza so anenge achingobva uchinhuhwirira akaenda kumba bikita 24/7 nyange munhu abva kugeza mama toisa here ice cream munenge matoisa here ice cream yacho munenge matoisa here ice cream yacho kusinhimi kuti zvofamba sei aiwa simeni auisa ice cream kusini kumazano zvinhu zvese zvavadi chitaurai muchivaudza kuti kana kuti zvave advanced muri kunyatsoti ichidyo vanyatsonzwisisa mapikausi muri kuhereko itai muchipembedza hapwa itai muchinhuhwidza hapwa dzenyu izvozvi tiri panapa please batai muhapwa munhuhwidze munzoti makamira sei can you please pembedzayo hapwa munzoti muri sei as we speak tiri palive vhurai hapwa dzenyu muzvinhuhwidze munzo kuti kona vari kutaura chokwadi here kana kuti kona kutaura zvinhu zvisiri izvo vhurai hapwa dzenyu muzvinzwisisi munzwei vamauka vakagara ikoko endererai mberi kola uyo kabheti kabhaka kari kusaunda like ka11 years kaka kandigumbura zvikuru because ini ndiri kumirira mabheti handikumirira mashi handimire mabheti rapisi ndikumirira mashi akakashika bhaka kakuti ndimuise klasi yemashi I can't put this little girl muklasi yemashi because what's the point kana une murume wemunhu simeli asiri kukucheketa hana kana chaakuitira ukutokurudzira isusu tinozongodanana tozoita toriko what's the point why you wrecking someone's house kana usina chauri kupiwa simeli because inini point yangu yekudanana nemurume wemunhu kuti ndione something out especially ndiri single saizvo akashitawa time single manzwa ari kufanira kuhla munhu ihla munhu kusvika munhu asina kana mari yekutenga underwear wanzwa kana ari murume wemunhu because ambowire ndochiororo ndinochiti chiororo chekuorora varume vekuvana then ari mukomana of course taita relationship yedu of course mari inozongouya but zvesiri tiptip murume munhu kana atoya kwauri kamunyise mupfidze okay kwai vana baba kana muri papa varume kana muri papa hanzi dliwai kwanzi dliwai muri nyama kwanzi munhu chop the money chop the money gonna be chopped handisi ndikola vari kudaro handisi because sisimeli vanhu ava vakasadlika vakanda kupiwa high grade yandataura yecannabis ka saka iwoda kupiwa cannabis usinganipe kana $10 kana $10 but then cannabis grade then go to your wife wasina chaunopa wemupa yebitebisi because inini handingakupe high grade kakusina kana kopa yakundipa simeli aiwa kana hatinzwani munhu ngaandisapota andichengete then anowana high grade pasina izvozvo high grade hausiwani ukauya kwandiri toita misina kuenda kumba kwako okay saka izvozvi mimi achievement yamakatoitigwa so far ndeipi aiwa achievement dzakawanda isi tobata mabhatani mared buttons simeli saka achievement dzakawanda hatingazitije plus duzvi racho riri panapa live rinozoona izvezvo atonzwa voisi rangu achatozouya akandibhura kana kuramira wamuri kuti ruzvi ndiani simonda madam kana kuti murume wacho murume wacho ari panapa okay saka munomitodedza kuti namazita aiwa zvakanaka chaizvo kuti vazvinzwire dedzai varume vauye guys dedzai varume vauye dedzai varume vose ngavauye vayatsozvinzwira zvinhu zvavo ngavauye vayatsonzwa zvinhu zvavo vadedzai varume vauye vayatsonzwa nemazita avo avanopiwa ngavauye kuno kuyatsonzwa mazita avo avanozvipirwa panapa enderai mberi henyu exactly vanto tinotora nemanikname ava tinovapa vakapusa ivava saka kona uyabva kufona kaunotonzwa nekutaura kwake simeli kuti ijoki but rine nzara joki chairo chairo uri kuti ane murume ringe rakachangamuka simeli voisi riri hai kuti zvokuti ini tozongodana what bit then why you fucking them bit man nosina chawakupiwa simeli ndopandigumbuura kuti sure joki rangu iri mubii wangu uyu tiko naye mukupa bhinzi mahara aiwa sezvo muri kudzidzisana makutodzidzisana panapa achaitawo up yegame atonzwawo muchitaurawo ndofunga meno kuti zvichafamba sei ari kukunzwai muchitaura kona hello
right, kola vanenge vadona. I don't know what happened. Right. Right. Hey guys, mandedzera varume vacho vayanzonzwa kwanzi dhoti racho riri pano. Saka dai mandedza dhoti iri mume vacho vauya panapa kuitira kuti vayanzozvinzwira. Handiti maona number ndakapina vari kuti number the number is pinned. Handitika the number is pinned. Handiti zvati muri kuda number ipi iyo yakapinwa iyi. Kola hello. Ndiri right murise all right ngatitei so guys mbatai makadaro makoza ari kuwandisa vari kufona vese kana ukafona antika vese vaflika ndichakufonera back I'll call you back ukafona ukanzwa kuti pane mumwe munhu aripo don't worry number yako pambeona except vari kufona direct ava ndo vanotedza kuzofonera back but vari kufona neWhatsApp call vese ndichakutai return makuyo calls I'll return your calls saka pakai makadaro regai munhu ari pamupedza kutaura right kola maswera sei taswera ne UK kupisa iyi aiwa nyaya tainzwa rikaitidai so sisimeo icho tinomboita kuti murume mukuru abve kumba kwake agozoya kumba kwako kusmall house muri small house kuti alright hey opota achiyeba kwake kumba kuti ari kuenda kubasa hakuna mwana anokwata anenge aine nzara sisimero hakuna zvakadaro problem yedu yatinayo vakadzi vechizimba i1 takanyanya kurera totita varume vedu nganjadzidze because chaari kuinga kwandiri chikapa chaari kuinga kwandiri kugezeswa vazhinji vacho kamazana vamwe ndenu nogezi vakauya pangu ndovagezisa head to toe kukwesha newaya brush sisimeni ndozvavanotashaya saka izvi zvekuti maoriginals vari kumba vanozotanga kuti vechichi chikomaki chake chinobuda nekuti anenge aprovide kusina singa provide for service ka mufadza mutengi ifadza mutengi and anotoburitse neinobuda izvezvi chikuta varipo paonline vari kwangu varipo vabva vachisora kuenda kubasa takatogara tese tiri pana sisimeri vari kuzvinzwa and vari kutoseka aiwa tati kutoda kuti varume vacho ndo tatinyatsa kuti toda kuti ndivanyatsa kuzara pano varume vadarike vakadzi nhasi because idzi ndo inyaya dzavo ndo vana muparanzvongo ndo vanonotsvaka masmall house acho handimoona saka indafarira kuti nemazita pane mazita avo atichavapa avari kutopiwa kudhara saka ida kuti vazvinzwire nokuti vakaudzwa namedhemu kudheni vanoti medhemu ishayisano medhemu vari kuda kuita jerasi medhemu havasi kuda kuti munhu afare saka vakazvinzwira zvichitaurwa pano kuti tine mazita avo asi atinovadedza nawo zvinonyatso kunakidza izvi ndosaka ngatideidzai varume vose handikavadeidzai vauye pano handitimaona kana une murume wako wanga uchinzwa uri 1 nhasi ngoti baba live iyi ngatidzwei tose handimaona kuti vanyatsonzwisa kuti kune mazita avo ari koko handimazviona enderai mberi kona panapoapa kutaura ataura nyaya yakanaka sisimeni ataura panyaya yekuti inongoita everyday zonke zvakangofanana aiwa zvinotosiyana hazvinangotika everyday makumbo mudenga oyozi kuti uno zviripoka ndosaka zvichifana kutenderedzwa hapana chakatombopepa posisiteri izvezvi ukavabvunza kuti ndabvunza kuti madzoka nhasi nezvino mamuri pano muri kudeva vakati unoziva zvandiri kuda tikati kuinga makati mude muri kumba weekend zvikanzi hapana iripo vanga vachiaina tabva kubasa vachiaina tikangoswera navo vachiaina ndo zvaita vekwenyu iroro repamba vangori izvozvo ndo zvataura vekwenyu nhasi vadzoka izvezvi tasimambofungira kuti vari kuuya izvi saka muri kuti izvezvi vatoriposo munavo varipo vakagara vari kutodya hanzi vanga vachitoshama kuti hanzi kuchine mazondo tikati anoshayikwa nemazondo nyama zviripo ndo zvinobika kati aiwaka marimwe zviro makasiya mataura nyaya yezondo saka takubikirai takutsvagirai takutengerai kwanti vakasiya chikwama chavo yange yakaipei apa vanenge vachiinvesta vari kuinvesta kwete zvekutamba okay saka imimi munombonyatsa kana vari kwamuri munombonyatsoita sei chaiko chaiko imimi pabonde apa hatimbopinda mubedroom yenyu yakanangana nemimimi kana vasingamaindi havo sezvo mati vari kudya handitika hey let's hope kuti gulezi havase palife nokuti izvo zvanenge vakatarisawo live baba maiwe gulezi varipo yoweka alright but anyway ava vanokuzivai vanondiziva saka voisi vakutoziva kutoti ndiwani gulezi varipo gulezi ndakatozombovabatsira nagulezi nenge takutombowirirana because gulezi ndakavaudza ndikati gulezi pane pamuri kurasika alright nekuti gulezi vakafona vakati ndine mwana anofanira kuendwa naye kuhospital appointment ndakavaudza zviri kudiwa
hapana chiri kuitika. Nguva yasanenge ari kumba kwenyu handigoni kuenda naye, ndikati chii chiri kuitika, vakandiudza, ndikati aiwa regai ndivabvunze, ndokazvavabvunze kuno mune muchikasi vakatochengeta mufoni mavo baba. Hey, yeah. Vakatobvunza kuti aona kuti muri kudana, ndikati ndikukusevhiseka saka yange yekeripe. Akati saka chandonzi ndinotadza chii, ndikavaudza. Saka zvinoreva kuti havana kuita app yegame here pamakavaudza kuti murume uyu aramba achingodzoka? Ndakavaudza vakati zvinonetsa nekuti musuno uyu wandakada kuzvita vakandibvunza vakati madzidziswa nani mazofunga manje kuti mavada kundiitira izvi. Saka imhosva yemurume kai? Kwatinorwa ndokwatinomhanyira kwavo ngavanoenda nekuti pano kana vakatobva fadza bhora totamba yedu bhora ivo manje kuti vachienda havachada chatwekweche pano. Saka saka vakakudzai maweakness ago, vakakudzai maweakness agulezi ndova ndati kuna gulezi bhora pasi chiri kunetsa nemi chinga munonzi makao chikoro makadzidza wanu. Zvikanzi ndobva zvanzi chii chavakakuudzai, ndikati vakandiudza nyaya yenyu yekuti kana muchirara night dress renyachinji ndiporo iroro rikawachwa iri rimwe racho hamubatike usiku, hamubvume kurara mumaoko. Iyo nyaya yanga chataurwa yehapukai. Ndikaudza kuti aiwa kachoya chinogerwa achiite sango rechoya, hatisuda kubata uipo. Murume wenyu anodya zvekudya zviya zvikanzi hatombondibati, ndikati kana dai kuine baba vanodastike problem. Ndikauza kuti kana vana baba vanodya ndiva vanodya vanorikweta karachena kuti mbu esi vanoda kugezwa. Saka ivo ukangoziva maweakness avo kai uzondibata mari kutaura nesisina benzi remunhu. murume saka murume atori pasaidi ari kubatwa, ari kuda kuzama kubata kuti information isabude, ari kutonzisa ndibate mhani kuti anasisimewo inga zvakaoma. Saka ndozvandikutaura kuti ndakazovaudza ndikati aiwa kaapu game yenyu amaini nekuti problem iripo muri amaiguruka ndokubatsire zvamunoda. Ndatoudza baba vemakati aiwa imimi zvomuchiita imboendesai mwana kunorapisa, kana madzoka kunorapisa mwana tozotaura nyaya maiguru. Ndobva ndavadza kuti ndichakutumirai mati ari kuramba munhu ndobva aenda. Saka maiguru vakatoona kuti hakune kutambo, vanotoita shamwari yangu kuti zvifambe. Maiguru vacho ivavo chaiva vainzi heye havadi kuendawo basa, heye vanoti mabasa haasi kuwanika. Ndikati amai mwana changamukai, kune heye handipe mari chichi. Ini ndini ndakamuitira triki, atoziya aripo ngaakomenzi, ndiri kumuona achipasa makomenzi. Ndikamuitira triki ndini mati ari mumakomenzi kunohaiwa mabhero kwai ari mumakomenzi guys, murume wacho iye murume kuti nditapsi, kuti ndeuyo wakaitapsi boy uyu. Tapsi boy vanesa mukadzi uyu, kuti ndikuda mukadzi, kuti ndatambura pedza henyu ndatambura nekutsvaka kwemakomenzi sechenu kuti ungavani. Enderai mberi henyu kole. simoyoyo yabatsira kwangu animaona asi ndamesicha. Saka imimi hamuzonzwiwo here tsitsi like medium pavanozokufonera vatsvaga baba? Aiwa kana vari kwangu ndakamuudza kuti vari kwangu, kana vasiri kuonenga vasiri kwangu, saka chakaipepa pochi. Kana vari kudomudza kuti vari kwangu ndotaura navo ndovaudza kuti fonera yadzimai inga vari kutsvagai. Saka what will saka zvichatora chii kuti nababa vamusiyane nhai mainini? Akoma anenge aida kuenda anoenda, hapana akabatirwa, hapana akapisa pfuma. Kana vada kuenda vanongosumuka voenda. Tozati havaindi zvekumhanya vanguti mungofilira maiguleza kuti mungoti hazvichaiti rega ndichingodropa. What will it take? Ndakatombova
vatera vanogara vari kubasa baba ivava pane chamakavapa here hamuna kuvavisa mbotoro kana mwari kana iro chairo zvakanaka ikola maita basa at least tanzwa regai tinzwe mamafoni ari ngodai kuchemaya pane vari kuchema vari kufona neshungu chaidzo vari kufona neshungu vari kufona neshungu regai tinzwe kuti pakamira sei ndofunga vasi ndigulezi vari kufona regai tinzwe thank you kola regai tinzwe gulezi kuda ndiwo amene kola hello aish ndati ndichidavira chidropa because mafonero avari kuita vanenge gulezi regai tinyatsonzwa kuti ndigulezi here mafonero avari kuita avadzoka kola hello hello kola yes Hello, SIS MELLY, Maladi. ndiri right muri right here Ndinofara. SIS MELLY, inini ndiri kufona ndiri small house. Ndanga ndichiteerera vazhinji vanga vachitaura vazhinji vacho. Zviri pariri SIS MELLY. Mumwe munhu anopinda murelationship nemurume munhu for the sake yekuti arida kudya mari. Yes. Ende zviri kuitika zveshuwa. And then koita mumwe wekuti anodanana nemunhu SIS MELLY. Murume anenge asina kubuda pachena kuti ndine mukadzi wangu. And then iwe wodanana nemunhu wodanana nemunhu. Woteka find out apa iwe watore committed in a relationship. And then murume okudza kuti you know what? Inini mukadzi wangu ndomuda, iwe wachinzwe kuda. So now it's up to you to decide kuti uri kuda uri papi. Like for me, again, this example yangu SIS MELLY. Inini mukaba vandinodanana navo. Musi wana wavanouya kumba kwangu vachindidza kuti maiguru vako vazoti maiguru vako vazodai saka iwewe ita so. To me, he said to me, I want someone wekufambidzana naye. Though maiguru varipo, but I want mumwe munhu wandinofambidzana naye. If you're okay, ngatifambidzanei. And kutaura chokwadi SIS MELLY zvekuti kwamaiguru kwaitwa zvakati zviri kufamba sei neni wacho handisina basa nazvo because ari kuita kesa for zvandinoda inini as well nekwamaiguru. So that room yerespect kuna maiguru is there. Handina chakepo chekuti ndinotaura kuti akauya achinditi saka iwe ugadzirisa ichi because maiguru singa vanoita zvakadaiwo. So my point is tingangotaura kuti masmall house aripo and all that vamwe hatisi there pakuparadza. Ndikitoka kuti ndakambe ndanyeperwawo ndikange ndari committed in relationship manje handisina way out handiti and pandiri inini ari kuita kesa for everything that I want as well as kumba kwake and hatina need yekutombozivana handina need yekuti ndimbovatsvaga kana ndivafonera ndizive kana kutaurisa nezvezvo handina need SIS MELLY nekuti ari kuita both sides zviri fair. Sometimes ndinotomona tenga book vanonyorerwa list kuti nditengere zvakati muchopo oya kwandiri kuti maiguru vakwanyora list hande rinotenga I buy those things zvavanyora palist yavo ozviendesa kumba kwavo like ndiri kutendeka ndanefoya mira kola muri kuti imimi munotengera maiguru grocery imimi I'm saying kuti like muitiro wazinoitwa kuti maiguru vanogona kumupa list iye murume kuti ena unonditengawo izvi kumashopu handiti anotouya kwandiri kuti asamozoti zvamanyorerwa apa handisozviziva hande unotenga maiguru wako atiwaruda zvakati zvakati zvakati. Alright. And then Olita, my point from the and the up put here abudeo actually community izvozvo zvichiwa zvikutoitika and ndine point pana kola ambofona achitaura kuti inini ndine murume wemunhu and then ndinotoitawo zvangu kunzo paishu yakadaro uyu handichamubvunza kuti ari kuita small house kati nokuti one ukuita zvakuta utanopa maiguru ari kumbawo kuchirwere iwewo une dzako dzauri kuti what's the point yekudanana nemurume wemunhu one hauna chauri kuitirwa kuti anzi inini ndikuda munhu wekungondizvi kufambidzana naye what's the point like kola wish to afona achiti tinodanana nemunhu inini ndinodana nemunhu nondoda kubenefita something and for sure zvesure nokuti handingadana nemurume munhu ndikurisirei life yangu handiti kweita yangu kesi yangu wekuti ndakambinina nyeperwa and then pakapinda murelationship
Saka in case your case mimi you found out later matevene mwana kuti maiguru variko. Exactly. Saka hold on caller. Pamaida na pesa pamsati masvika pakuti chimwana chakumhanya ichi. Mamsingamboendiwo kumba kwake. Vanga vari kupi mainingi panguva yacho yekudanana kwenyu kwese. Kusina chini. Saka imini wala iti maigule ziko zvinova kuziva here. Vanotoziva kuti ndiriko. Hamusati mambotaura navo. Andinangotaura naye Sisimeli, ndinotaura navo chii nekuti I'm not there kufighta navo. I'm not there. Even if vakazviziva vakandinsulta vakati vanayo right yekundinsulta nekuti ndiye anga ari murume wavo zveshe. Pavazonzwawo side kubatanza 1 2 3 uyenge tiri fault yake. But pakangoitwa mutemo wekuti zvekuti kwamaiguru kwamainzi no munhu nemunhu mainda chi your own business and life iri kungoendeka nekuti nadintasiyem life yavo ivo vacho vakaona kuti hapana kuti ndinoenda unonesa nemunhu nekuti haamisani neni. Ko panyaya dzekufona apa munoita sei? Munofona here kana vari kwakwagulezuku kana kuti iye ndiye anofona mufoni? Handidi kunyepa Sisimeli, nguva yekuti nditi ndinoswera ndimutsvaga kana ari pagulezo munhu uyu anomeka time for both sides Sisimeli. And sometimes ndinotozwa ndinonzi kumboita zvamaiguru handiri kubva ndida kudai I understand. Kana iri nguva yangu ari kwandiri ndizvozvo zviri kufamba zvakadaro hatina nguva yekukondana. Saka makaudzwa kuti mucharoorwa here? Kutoroorwa akatonobvisa. Saka imimi yenyu haisisiri zvenhingikiri small house mateve zvesecond wife. Ndopanobvira small house Sisimeli. Handinangotanga nekunobvisirwa zvakazoita with time asi handii ndakanga ndi small house kwete yekuti papa nemukadzi muhombe aripo. Saka inini point yangu Sisimeli yaita ndifona yanga iri pakuti ndaona vazhinji vangoifona it's like tiri kuti vanhu vari kudhisana kuti small house uya
big house, of which that's not the case. Let's look at chinoda kugadziriswa kana uri kubig house pane fault yawina igadzirisa kuavoida masmall house kuti asatombovepo. That's my point. And then to small house, vasataure kutoganza kuti inini ndiri kutorera munhu murume wake, ndiri kutorera munhu murume wake. You know, it's like kunge chinhu chakanaka because zvakuita kunge vanhu munopromota kuti masmall house ngave, you know, of which is something isina kunaka. But kana waito wako munyama wekuti wasanganawo nemunhu ane murume wake okunyepera, it's understandable. Kwete umwe munhu anopinda zveshuwa achiziva ane my intentions. Saka kola there's a high possibility yekuti manyeperero amakaitwa imimi mchizosvika pakuzoziva mimba yasvika uko kuti pana gulezika. There's a high possibility yekuti panogona kuzoya namba 3. Munozodii kana wi? Ndokandikutaura kuti SIS MELLY, it's not something chandakaita nekuti ndaidandi. Ndakazoita find out ndatovepo. Iye anozouyawo maybe anozoita ufind out atovepo. For me, I wouldn't want to put this short and ban in my movie. I did that. And I mean, it was not my wish to do it, but it's something that I've waited and did it. Because I accept on those that are available. That's what I'm talking about. And now I'm going to Chicago and my group. I don't want that. I'm not there with the parade by our like I need to go. Yeah, sikuzwisisa. Hey, right, I hope and I so wish varume vari mukomendo vandiri kuona muvambofonawo timbonzwawo plus mabig house muri kundidisappointa. So mabig house muripi mabva manyanya kuti fototo zvokudaro, kubva manyanya kusvava zvokudaro zvokuti matedza kana kuuya kuti mumboya muzvimirire kubva tichitanga leva kumana. Masmall, it's like they are dominating and then the big house is here there. You know, I hope, let's say kunyaka kwenyu kwamakaita, I hope you are taking notes. I hope you are taking notes in everything zvokutaurwa panapa. Let's hope so. So I will keep on adding. Anenge angofona sezvo vakawanda vari kufona ndichavafonera bheki. Imimi let's hope muri kutora manotsi because mutambo uyu kwawo uri kuda kutotsvika ropa mutambo uyu. If you are not careful mutambo uri kutsvika ropa. Kola. Right, pachine chimwe here choda kutaura kukola. Abva dona, right. Regai tifone, oh shit, naenda kufonera bheki wangu achifona, right, but anyway uyabva afona regai tinzwe. Hello? Kola. Hi, SIS MELLY. Muri sei kola, maswera sei? Hello. Maswera sei? Taswera. Square. Tukunzwai. In it, SIS MELLY, it's just an appeal. It's just an appeal because I was there at the small house, but we are not being considered as kuti tazove first my wives kana kuti chii. Tiri kupedza vanhu vari kupedza nguva yavo. Unongoramba ungori small house. You can fight for the relevance, but it won't happen. Ndakazviteta kusvipa imbwa yakanhonga. We are not. Saka kune vese ari kuuya achibrega achiti inini ndiri small house ndinozovakirwa chakati ndozoita zvakati. Ngaasvipe imbwa inhonge. Because big house will always remain a big house. Imi makasvipa musore mekunge maona kuti maassets aramba kubuda. Kwete kuti maassets aramba kubuda SIS MELLY. Munoziva kuti maholidays ukaona ukaendeswa kuholiday wherever you want to go ukatengerwa chaunenge uchida, but the fact yekuti ungori small house haufe wakaita big house and haufe futi wakaroorwa cause murume uyu he doesn't want to marry you cause ane mukadzi wake wekuti kana auya kwauri ndezvekungotamba chete. It's for pleasure kuenda kunana Jesu, kuenda wherever you want to go, wherever you want to go chete. Kumba kwake nemhuri yake akangoenda zvatopera. You would love to fight kuti can you spend time with me? Angobva kwauri 3 hours hakusina relevance. They don't consider us. So in ndakasvipa imbwa dzikanhonga. So houses ari kubrega aya ngavasvipe imbwa dzinhonge because havana relevance. Don't consider them as wives to be because my wife do my BH.
All right, thank you very much Kola. At least you're being honest. Regating the one pane email line regating got pane email line kuti vanotichi. Thank you. Right, mubia wenyuyo hanzi svipa imbwa dzidye. Mubia wenyuyo hanzi nokuti hapana. You always remain a small house. Anongouya tidzokera ku big house no matter what. Hanimaona handisinda daro. Right, Kola hello. Oh, again, this volume yenyu. Sorry. Ndasina kuisa pa loudspeaker. Again, this loudspeaker. Mira ndise pa loudspeaker volume yako. Makoza acho ari kuwanda, right? Hello. Hello, mangithatha mabhiga usazi. But inatombo rifani wenze kuti bhiga usazi. Because in my opinion yangu, back in notero kuti murume nemukadzi vachabatanidzwa kuita munhu one. Hapana kunzi varume two, hapana kunzi Adam, Eve na Evelyn vachabatanidzwa vari three. I think it's coming from a perspective of munhu akambostori kuti ndakambotwa small house yemumuna ndisikanda ezvinoita mukadzi wemunhu. Kuti a small house hazvitombochamusereka chinhu kuti unofanira kufara uchibreaka pamberi pavanhu zvanzi ndiri small house. SIS MELLY zvine mubayiro. You're always going to be number two muupenyu hwemunhu iyeye. Besides kuva number two, uri kuisa upenyu hwako parisk because hauzivi kuti murume kana kurara newe achirara newe behind his wife's back muri vangani, number one. Number two, why would you want to be someone's second best kana uchikwanisa kuva first best yemumwe munhu? Then yekuti hanzonoti hanzoni ndiri big house hapana kwandinoenda for me hazvishandi. Kana munhu atoti akuda kunoita mukadzi wechishunga angoenda ikoko because it's not just zvongoti kurara mese. The spiritual ties ndopaunozoona mukadzi wako akubheheva unge mainini manje akupfeka mamini wakuita kahunu masoul ties zvinhu zvazvo zviri very real. Munhu unonotutana netunhu wakunotutana nemweya wana wasoneni wakunza mweya yemadzinze kumba kwana soneni pandiri ndakutanga kuita zvinhu zvausingabhelieve kuti kumukadzi wangu ari kuita sei. She never used to be like this, but it's because uri kunotutana nezvakunotutana nazvo kuri kuenda ikoko uchunza mumba your matrimonial home. I don't think kuti vanhu vanofanira kufara kuti hanzi ndiri big house ndini ndine makeys ndini ndine hapana. Nobody wins in that situation. Mese muri two vakadzi tinenge tichitoita kunge tinopenga. We need to start uniting vakadzi. Mambonoti varume vakahurirwa nemukadzi one hapana havagari vese mumwe achiti ndini ndakatanga kana kuti nini ndinodai ndini ndinodyiwa ndini ndinopiwa tipek. Havaite izvozvo. For me, I think the most important part is vana vakazvarwa kuti munhu wadyara vanapo vanenge vanokura vane friction because yanenge achiti iwo wakauya mai edu varipo. There's always going to be drama. Saina I'm completely against the whole idea of being a small house. Musatomboyamusira kuti hanzi eti small house tinopiwa mari. Kana uchimuda murume nyatsomutora unyatsoona kuti anogarika naye here because ari kunakidza achibvomba kwomumwe munhu ka. But mutore full time umbogara naye asina bhego ane mari yanenge aneyo umboitawo zvinoita maiguru uchimona achibuda anenge akaimirwa sheti namaiguru chimbotora unyatso aina masheti from 0 to 100 because part time inonakidza munhu ari kudzokera mumba kwake ka maiguru ndiwo anodhila nenhamo pakunenge kwafiwa achinzi ndipe mari kumba kwandi kwafiwa zvakati ndiwo anenge achidhila nazvo iwo oda kumhanya kuti hanzi animutengera zvinhu azvishamisire zvezvo unorara nezvinhu. Winter yauya iwani tsvagai varume wenyu one. Bye, SIS MELLY. Right, coming from somebody big house vamira vafonawo big house vauya vakamira vakati I was once a small house but ndaa big house but truly speaking masmall house musazvinyepere. Handimaona hazvinakidzi kuita second best yeumwe munhu. Handimaona handizida daro ndikola vadaro. Thank you very much Kola. Regatinzwa mwe pane rimwe line tinzoti vari kuti chii. Kola hello +297. Hello, SIS MELLY. Muri right here. Tiripo ini ndangu ndakamirira mabig house. Okay. SIS MELLY. Inini ndakatangira nyaya yangu pekutanga. Ndakasangana nemurume wangu. Anga ariwo zvake tsuro yemuku. Asi ndichinyatsoona potential yemunhu handiti. Ndikaguruma munhu wangu, ndikagadzira munhu wangu akaita mari dzake. Paakamboita mari dzake, magirlfriend yendora ice cream ndinodii hapano chandanga ndisingaite. So zvatinogova
zvese totoita kana mabetri macho machinyi macho hapana but nekuti unhu hwevarume munongohudzira kuti kunyange vamwe varume vanotosiya vakadzi vekuti kana small house inoti ya asi zvakazoitika ndakazonetswa nemumwe andingati house andinetsa mukadzi yesl akatanga kutengera murume wangu andawe achiuya nemaandawe mamwe nechiya kuteta zvekundifonera nini murume wako ndikutopfekedza zviri nani sisi meli zviri kutaurwa zvazvo zvekunzi hazvigare ndini ndakazodai ndakamutsanyira ndikamunamatira ndakapedzesera ndangoti okay fine torai zvenyu murume smeli mabhaya anoshanda inini wangu murume munozati akadzoka sei small house akati mbingaenda anga atoenda yainzi small house munhu akazongodona akafana andingatabvunzi ndatemeswa musoro newo masmall house akadonha akafa ndiani pambairo chete akadonha akafa ndiani yacho ane murume wangu ndakazongoona murume atati mabhegi twake netuhembe twake adzoka kumba izvezvi sisimeli ndichitotaura kudai vari kwa ngavamboya kapalaini baba vapewo kwembowaunzaiwo zvepalaini tivamhorose bamunini vari kuiginwa zvavati vari kutoona pavari kukozunguza musoro vakadzoka kumba iko zvino vaakuziva kuti hazviitwi ini ndakaita death duas parts ndokuguruma ndokuitira everything ndigokusapota kuti munhu oenda unoswera uchidya mari uchiti zvinotova nemubayiro chete vese vari kuswera breka musanyepe imi one day chinotokututa chite zvinotokukana saka inotomirira mabigas kuti rame muchipatira dzimba dzenyu varume vari kutogeza hapana chasingaita asi varume unhu hwavo ende saka musapotana imauya kuzotora varume vevanhu hamutorerwewo zvinotongozongokudzokera chete ende nditoripo muziva rangu ezvakafushirwa ivo vakangogarapo saka makatsanya kwenguva yakareba zvakadii kuona makatsanya munguva yakareba zvakadii ndati makatsanya nguva makafasta nguva yakareba sei almost 8 months I was praying so hard for my marriage because ndaiziva kuti family mabenzi malini vamwe vakunerwa neyo masmall house tikutozotora murume kutodya mari vakasara mumwe takafushira nemabvi angu aya kwete zvekuswera zvavo zvavanoita zvekuswera kumapostori vachirwa nezuva kwachifambira varume zvinokudzokera ende mukambofunga kuti zvoni zviri permanent hazvisi permanent ezvinotirimo mudzimba dzedu tirimo and hatina kwatinoenda geza ine maicecream nemashampeni nemachizi zvese zvamunoita zviya zvichakudzokerai chete kama you saka ndezvenguva ivene munofara uko ini kana atodzoka anenge akumba kwangu takutongodanana kuti nimutongoziva kuti anenge atoyozogoemto pamwe bhegi rakewo raanenge atadza otherwise hapana chaanenge achishaya saka its not everyone okuti hafuka tinonhuwa haasi mareasons ende munotsvaga venyu varume vakawanda uku nemunotsvaga venyu varume varikuti muda kuita pakashandwa kudhara pakagurumwa kudhara pavanenge vachiita inondiriseni zvangu wangu akuswera ari apa paananhaka tine zvandakaita sisimeli anozviziva mabvi angu aya zvakadzokera nanditaure naye sisimeli kuda kuti murume achitengerwa andaweya musauye netunhu ngavasei netumadzoto twenyu kwamunotenga kumba ikoko chichichi akuita competition neni ndati haazi kwandakabva nemunhu ndakapedzera ndanyarara sisimeli nanhasi varipo saka vasafungoti zviri permanent I'm very sorry vakadza kusorobreka muchiti kupfekedzana ring necovenant yandinenge ndakaita namwari wangu hazvisi zvezvekutamba nazvo musangofunga kuti munongoya muchida kureka pakashandwa nevamwe ndezve 2 minutes nemi varume vacho emimi nekusada kudzikamisa icho chiri pakati pemakumbo penyu apa
pachunhu muchishandisirwa mishonga nekuda kunofanira tese tinakafanana pana nematimbifaini kana 6 anoshamisira tese takafanana but kutsikanai nevakadzi vamiri navo kana mumwe wako asiri kugona zvimwe zvinhu taurira mukadzi wako kuti mukadzi wangu ichichi ndinoda kuti uite so anochinjawo mosikana anonhuhwa dikita pamwe perfume yacho hautengi hausise mari kana yemuriwo hausiroita sei uchiswera uchinoitwa mwana mudiki kune dzimwe dzimba kana dzisina nebasa resoko muchiswera muchinogocha zvinoshamitsei kukungwa dzitonge dzavana vadiki dzikamai maro enyika haapere vamwe tichazokuvigai musisina chinhu semave kwangu vaizviti vakapenga vakafushirwa then vozoswera makuti apinga anoshandisa mutonga mabhaya zvinokudzokera tinogona kutorera nguvasi haufanira kuparadza imba yemunhu vanoita vasingazvizive soizvi saka izvi hakuna umwe izvezvi zvikonira sisimeli ko zvine vanenge vari apa izvezvi vakagara pa ndinotozvitaura every day vanotozviziva mazano vanondida singaite ndotomboseka nawo kuti musi wakanzi wadonha munhu ake netumabhegi achidikitira sisimeli komadzoka ndikatoseka chishainikwa sisimeli munhu achiti mazuva ainetsa mvura kuzimbabwe aya muchaziva mvura ichinetsa zvonzi musandipe mvura isina kugoiriswa kana ndodambo rekutenga ndichipindura murume kuti unotya kumwa mvura yachona yepatepi kana kuti uchida mvura yakabhoiliswa kwaunoenda kunoshandisa kondomu unoda kutya chirwere chemumvura kwaunoendako usingashandise kondomu chinditaura zvekupenga mama ziva sei kuti havasi kushandisa kondomu obvious vanenge vachifona ndisanozofarisana sisava kufonerai sisimeli kana ndichikudza kuti ndakambosapiswa nevanhu ava asi zvinopera zvinosvika pakupera ndichifonerwa nasari kuno achifarisa nasazenge tina dedi muna kesa mawiki sisimeli mukandiona ndiri mukadzi akasvika kuti even ndinayo vamwe varume vanocheuka but handizive kuti vamwe varume brand dzavo vanotaunge kana vadikiso handizive kuti havadi kupfurwa ndimi here muri paprofile picture ndimi muri paprofile picture yenyu aiwa wakabatana wakabatana zveshuwa wakabatana foni zvinenge chingosiwa apa yaimboenda nayo kubathroom sisimeli ezvino saka ava vekudonha vakafa ava vekudonha vakafa vakafa rini okay patona almost 2 years patona almost 2 years apa takangoita court wedding taita court wedding musi wanzi wafama yava iwo maini nekunetsawo vati munhu andingatendeka kunoita mukwasha kurufu kwamama kuzikanwa muchipa vanhu mota yangu sisimeli vachipa sisava mota yangu chiti mota yaonekwa kakati munhu achinotengerwa kumagurosari 202 akadzoka kumba ndingatendeka munochema maininu tanzwa munoziva makuhwa tongofamba kakuzina pasina 2 weeks zvikatiiro ngemuchato white wedding inoukana vanhu ndikati kwakanaka ezvino vadzidza saka one day zvinovawana saka masmall house sit down ade kuuya muchichera pamusina muchida kuchera pamusina kurima kuda kukohwa pamusina kurima endai varume varipoko munoda zvinhu zvinodhura mabrazilian nemari dzamusina kushandira shandai munotsvaga venyu varume mugovawana nekuti one day is one day alright asi nhaimeinini murume wenyu makamuregerera chako chako nemwoyo wese because hatisori yenyu kutaura kudai asi ndapika something muvoice renyu pakutaura the way you are talking it sounds as if muchine kakubatirira kamwe hamusati maitsomuregerera zvakakwana mune kamwe kakurwadziwa kamuinako kachiri mamuri hameno kana ndiri right ezvinezvi ndiri kutaura bp yangu yakakwira nekuti vamwe vakadzi vangu vachifona vachitaura zvinga ndovandipidza bp yangu murume wangu ndakaregerera sisimeli ndiri munhu anonamata ndakazvinzwisisa kuti mweya yechina specially mumamarriage inofamba ndakamuregerera zvekuti nekuti ndakamboita time yekuti ndasingade kana kugungwa naye sisimeli azodzoka nekuti angapindana naproblem yakapindana naye handisi but ndakazongoti know what mari maitime maranga neshamhu yenyu murume wangu inini ndakuita sei ndakutotora ende for sure nanhasi kana kuchechi tese we are going to church together like
munoramba kuti takamboita maproblems ekuti sisimele makamboti zvese uinazvo muchiona uchidhiraivha meki padzapa munenge muchingoti ende zvavo but mumwoyo musimele uri gita ininiko zvinezvi to be honest aripo push akagara pa I forgave him we are loving each other nevana vedu 3 simbamnini ngavamboya vakumbire regerero vanesetichiwawo ngavamboya vakati hai mukadzi wangu ndakamutadzira akandiregerera bamnini ngavamboya vakumbire regerero ngavauya bamnini uyaini uyai palive mutaure nyaya dzenyu idzi hanzi nyaya dzevakadzi murume handikuri kuona akakiswa nenyaya idzodzi akutoseka one day toda kuti auya amboudzova muchure chakaipa sisimeni nai iye ari padhuze apa haisi nyaya yevakadzi chete inyaya dzevakadzi nevarume nokuti varume ndovambaranzvangu munonge yakuti hai chokwadi shuwa ini mukadzi wangu ndakamutadzira asi ndakazodzidza aiwa even pakaitika izvozvo tikachata simeni kwakutozonzi sori nerimwe zimbo zvaro ndaisika kutaura kuno kuti tori zvedu takati asitaki zvedu kwatiri titoriwo zvedu kuholide natete but everything is well saka vese anochemedzwa vaivaye zvine nguva yazvo vamwe vanosvika pakugiva up mamarriages avo chinhu chinenge chakanzi namwari ndechako chinenge chiri chako chisiri chako chinenge chisiri chako sisimeni saka vese vakadzi vanofunga kutora murume wemunhu nekuti ndoda kuwana zvinhu nekuti vakadzi vamwe vanochiva sisimeni vamwe vada kuachiva kutona munhu anenge achiwakasinoti mari yechakati vamwe kutopfeka kurwara achida mari from someone's husband you reap what you sow kana zvikasvika pakubata vana vako vauchazvara zvichakabata whoever kudzinza rako nekuti zvese zveselike zvamugara muchitaura zvakuti ukaita chakaipa wazviitira ukaita chakanaka wazviitira because musodzi wemunhukadzi ukadonhera pasi apa unogona kuenjoya zvako for now but I feel so sorry for you muri kushandiswa because at the end of the day munhu anongodzoka kumba kwake iwo chaunongochisarira chii especially ukatotora mumwe munhu uchinatsoziva kuti anaye mukadzi uchitomuona achievement yake yaunongoda inenge iri yei saka zvinotongozvokudzokera chete saka hapana chinhu chekubreak about kuti swera zvese zvemasisimeni vakadzi vanogeza vakazana tikunyeperana zvese maroloni vakadzi kugeza vanogeza but vakadzi kugeza vanogeza mningina problem yandine chiri ndikataura ndo but kana wakateerera live yangu yeWednesday and the live before ndakataura kuti pana ndichitaura nevarume anditika vaichema nenyaya yerespect ndo yavaichema nayo nyaya yerespect ekugeza haiwa hativatyiri mabig house because vari kutokukwidza ende vari kutofamba nefashoni ende vari kufamba nenguva kuti zvekumira havasi kumira ende even vana eyebrows ndisi zvedu vana mbuya dhori tisingavagonayo vanotonyatsokukiya kunyatsogona but panyaya yerespect apa vakadzi vakati wandei pari kuti lekei papapa andisanasi bamnini vavamboti uyei mbijana vatiudze kuti muningina muri kurespect here murume apa muri kurespect yavo vari kupiwa here kumba despite yekuti vakaita zvavakaita tatichanzwa sisimele handisina kuti sei ari kuramba aripo akagara padisene but ndikuti zvamaitaura it was a lesson nesuwo tichitoripo tinenge tichitoteerera zvamemuchitata respected everything and but munozati pane imwe nguva yekuti murume anoexpecta some certain things kwauri iye asingakwanisi kana kushowo that certain thing kana respect kana kuacknowledgeawo kuti mukadzi wangu aitawo zvakanaka or just kungotiwo you know you try everything you know it's not like every time kwekuti zviripo zvekudisrespecta varume ende ndozvinhu toitika tinotombozviitawo kana watsamwiswa munongodza vakadzi tiri very sensitive but it's not a solution yekuti unoenda kuposi chawandisiyira inini handiti chinonokoretwa nauyu but iye wacho wakuendera ane zvakewo futi zvimwe zvaanoita zvinenge zvakatoshata zvekuti pamwe ichocho chacho ndinenge ndisingaitoti ndinenge ndakanako pasaiti iroro sisimeli zvese unenge uinazvo but handizive kamwe kamweya kakuitwa hako mazuva ano pekuti mweya uri kutenderera mweya wakaipa mamarriages handisi kakadzi I don't know kuti tapindwa nei varume kuti tapindwa nei but all the time sisimeli ora machinkareta hangu vamwe vangu mabig house kuti ibvi rinoshanda zvamuri kutaura respect inoshanda but what goes around comes around
you know pamwe mumwe munhu ashungurudzwa for a long time nogona kutora nguva but tinoziva kuti mwari uyu aripo sisimeli zvinozongoita zvinongozoenda nepamwe chete you know zvinoenda nepamwe ndingatozopedza kana 10 hours ndiri pano ndichiexplaina but kwangu ndakaona revenge zvinhu sisimeli ndakaona revenge handina kutora nguva but mwari wakapindira saka mabig out ndizvozvo rambai muripo muchiitawo respect nechichichi zvinoita chete kune masmall house anasiti garai pasi sit down all right thank you very much caller thank you very much caller rikatinzwe vamwe tandi kudi thank you right caller hello sisimeli magadi tiri right kanjani okay yekutanga ndinobata kumabig house ndakapenge ndiriwo big house for long time I think for 10 years ndikazoburitswawo nesmall house I think muri kupanzwisisa but time ndakanga ndichiri mumba vakadzi kana tiri mumba tinorelaxa true one bonde chero tikatsamwisa tinoramba tichifunga kuti we are fixing two murume akanonoka kuuya unoramba bonde uchifunga kuti you are fixing it's not fixing yo ndiunongochitozviurayira imba yako like inini time ndakagara nemurume I was very young ende ndaifunga kuti maybe zvandaane vana handicharambwa so ndakandiri bully kumurume the moment yandakazopepuka ndakatoona munhu atovertakwa kudhara and it was late saka kana tiri mudzimba umu especially mabig house ngatiregei kuvarairwa nekakuda kutonga kuti hapana kwandichaenda hazvisekane zvokuita small house izvi any time any minute unogona kuenda gemu racho iri nderekuti mumwe achipinda mumwe achibuda mumwe achipinda mumwe achipinda then ndakuda kubata kwemasmall house yes nditoriwo small house yasomebody right now but handina kupfungwa dzekuparadza kungodanano kungoti ndikuona munhu anondivaraidza ndozvishandira iye anozvishandira handine nezvemhuri yake kuti zvazofamba sei kumukadzi wake handisi kana kutombozvinzwa tokwetowo zvedu nguva yatasangana iyoyo zvopfuura zvakadaro toparadzana saka ndozvandongoda chete kungotaura for now right thank you very much caller thank you regai tinzwe vamwe kuti vari kuti chii maita basa caller hello yes ndiri right munhu sei isusu tiri mabig house takura tiri mumzipo tikunzwa ndoda kumbodzidziso vanina vega vari kuti isusu masmall house takabata vana baba teso vanenge vasati vaziva upenyu vanavo havazive kuti varume ukaona uya anotizoenda kusmall house inini ndiri example yemwe hama yangu handisi kutotaura kuti ndinowa right akatanga kuti ndokutanga ndobva amutorera small house ndomba mumwe small house auya akati hai ini ndinogona akandida akandichiva kumashure kwangu kundakabata papamubvunzi anaikuanga ndinoyatsoita zvinoenda zvakadaro right kwauya mumwe futi kwauya mumwe kuti vanoramba vachingotorerwa munhu iyeye nekuti murume ane basa rakungobuda sisimeli kagara nezvezvi ezvinezvi taane ma20 years marriage vana ava vasatozvi zvokuti haatogona takazodai ndezvekutotiwo wakawana here akavimbika
kana kuti munhu anoita sei. Otherwise vanoramba vachingotorwa vasikana ivavo vachingoti ndinogona amasport vasazvifonere ngavagare pasi. Upenyu isusu mabig house sometimes tishuwa izvowo zvekuti pabonde panozodai zvimwe zvinenge zvakutokombereswawo nekukura handiti totorerwa netuvana utu tunenge tichimhanya nemutezo ngavazive kuti murume womunhu akangobuda akaenda kumba kwakwe kwenhingirikini kwesmall house munhu iye haana kuvimbisa achangobuda futi chodaro vachawanda vane mukuzvidzwa sisumweni. Saka vanina vedava please gare kuti akuzodai munondowa takugezi amuzodai chichi ngaatorani nevarume vavo vagare pamuti vaone kunetsa pazvinoita kugara nemunhu. Haisi nyore ende futi chimwe chinhu chandofanira kugara ndichivaudza ndechekuti ivo kana vachinge vane yese vanodi kutorwa kugara naye murume iyeye ngavatorane vambonogara naye vaone kuti zvinorwadza sei. ndanzwa mumwe mutaura ataura kuti zvoni inini ndakachera chikomba ndikati handise ndakaita futi small akazviona kuti hazvibhadhari. Masmall house ane system yekutaura pese paunenge vari kuti mai ava havagone izvi ichi havagone izvi vanobaga izvi hakusi kutadza. Zvimwe zviri muvarume kuti mumwe varume havagutsikani mukunzwa havatogutsikani ende ukaona asingatogutsikani anotongoramba achienda chete haazogoi nekuti ndatora iwewe small house wazondikira izvi kuchauya zvimo handiti kwambonzi kune matibx kwanzi kune zvinonzwai kwanzi kunonzwai achauya zvimo achaendera kune zvini. Saka vasanyanye kudaro vanhu vanini navedavo kumba vatisvora kuti heaigezi isusu mabig house hapana ufanike kana umutori business big house amutori blade yekuti murume wake ane mota ane zvekurarama nazvo unotsvagei mune zvakawanda. Hapana kwakutongogara uchitoziva kuti ndezvangu iini kungati zvoni makarohwa mune muchato munganerereka small house kanouya kachiti tocha ngekutouya nekuti ndakazobereketswa mwana nemurume mungazvidei nenhamo yaunoona nenhamo yatinoona isusu kunonzi kuti pakutanga nemurume kuti hwana asina kana chinhu agokura mugoita upenyu hwenyu. Nhamo yatinoona just imagine nhamo inoonekwa nemunhukadzi tichishanda tichidii kuti zvinhu zvinake mozotikamuka munhu kuti tocha ndoda kutouya nekuti ndakanyengwa nemurume wako ndoda kukuwana zvakati. Torai varume vavo masmall house ngaatore varume vavo but havasi kuzofa vakatora zvatakashandisa. Takatoshanda kudhara havafi vakazvitora. Saka izvo zvavo zvokuti tinoitirwa izvi handifunge kuti ava varongozvifadza zvavo nemhima. Alright. Thank you very much, Kola. Sorry, Mamutinzo. What am I to do? Alright. Alright, guys. Tisika 2 minutes pamunhu. Antika 2 minutes kuti tikwanze kuaccommodate nasema calls achakawandisa. Ngandatopromisa kuti I will return your calls ava. Asana tomboreturna calls dzavo zvachose ansati. Andika Hansa, you still drinking? 1 euro grass zero riya ratomorera rita boilo riya 1 euro riya. 1 euro riya 1 euro riya. Kola, hello. Hello, Kola. Tipewo mukara wokutaura takamborasikawo
mave pachirongwa taura henyu kurasika kwenyu. Izvezvo kunyengegwa izvi kuti tichisiya mhuri dzedu zvokwadi takamborasika zvokutogara nemunhu kana 4 years chaito. Hamuoni kandini matiri kutsvaga imi maita kuti izvini kagirasi kanada makabude musystem hanimaona. Saka imi muri murume makambotiza mhuri yenyu mukaenda kusmall house. Ndakatanga ndichitombobira but ndikatozoona kutoti nokuti inde kunge achigara kunoku mudzimai achigara kumusha. Saka takangotanga kungoita zvongodana zvichingoshanyirana 1 day or 2 days iyombouyawo. Saka ndakatozopesa ndatotora dzimwe hembe kuti unogarako. Alright. Saka manje hama dzemukadzi ndedzakazoudza mukadzi kuti pane zvavakuitika kunoku. Alright. Saka zvadaro manje ini ndichitanga kuzviita izvi uyu small handina mwana nayo. Takanga takutonga zvikuda kutodi kutomisana musha naye. Saka imine zvamakanga mboro asadzadzi zvamanga muda kuronga zvokumisa musha naye mamuda kuzosiya mukadzi. Ndio zvakanga zvativapo SIS MELLY because zvokwadini ndiri murume asi handidi kunyeberai. Kunze mazawa the way aunobatwa nayo ne the way aunobatwa nayo mumba mako. Very good. Ndo pana tikati musvike ipapo masvika ipapo right. Anzvadzi thank you very much. Ndo pana ndichida titiudzai mabatirwo amaitwa kusmall house mabatirwo amaita kumba kwenyu nhasi mabig house. Please take notes from a man's point of view. Ari kutaura ega murume pano kuti hanzi ndakaposa ndatoenda because mabatirwo andaitwa uko neandaitwa angatosiyana. Hanzvadzi fambai nebhora. Sisi munoziva here kuti ndakanga ndisati nakoshevhwa nemukadzi asi ndaita kushevhewa. Kushevhewa kwose zvokuti ndaita kugezeswa sisi. Kugezeswa ini mutabhu nezvokuti musati mabuda mutabhuka mutomborohwa kana 2 rounds kuzoenda kubedroom kunopeyisa henyu but love yose yatongo ndichingomutiba chete kudai zvaitoshata. Takada munhu zvokuti inini because ndine vana 3 muhondo wacho sofa wacho grade 7 but ndikakuudza kuti ndakapotsa padoko ndati mukadzi ngainde iyega akatongoti ndoinda hama dzikati ashinga titaurira naye. Hama dzakasvika pakubva kuzimbabwe kuuya kuno kuzotaura nini kuti chii chanetsa. Ndakasvika pakuudza vatete vacho kuti inini handisi kuwana rudo rwakakwana. Mashevhiwa mamashevhiwa ndakanga ndashevhiwa zvinaisisi shevhiwa zvikuita mupostori. Haleluya handei nebhora. Vatete vacho nasisi vacho vanogara kucape town vakazodisa kukwira bhazi kuuya kunoku vakasangana nemudzimai wangu kunoku vakandishedza imba yandaigara ini ndiri hwanika ndanga ndavharisa. Mugara uku kwamaishevhiwa uku. Ndakanda kugara kwandashevhiwa zvoko. Vauya kudaro takasangana patakasangana ndibva ndavabhukira accommodation ndikati ine zvokwa ndonyaya chokuvapo ini ndava kugara uku asi zvamari kutaurei hapana chakaipa. Takarara musi wacho uyu ndakatomuudza kuti shamari mai guru vatouya ende nyaya yeyoka yatopirwa nanasi vachina natete vacho. Takaita almost 3 hours nyaya ikatadza kupera kugadzirisika. Ikasvika pakuudza kuti ini mukadzi handishevhi ini mukadzi ndehaatikana ndakatarisa handioni kana pendira. Saka mirai banzanzi mamusingaoni pendi rake. Azviya zvokungoti munhu kumurawo kufamba ukatisati tarara tese naye. Alright, aigara akapfeka zipendi. Asi apa munhu unomupa mari ndopakanyanya kubva problem yangu ine SIS MELLY. Mukadzi aipa mari ini zvangu ndikati ndiri munhu anoshanda mabasa ese ese ende kupa mukadzi mari is not a problem. Pakana kuti 5,000 yokuti shamari inotenga hembe dzako utenge hembe dzevana handiti
but ndakasingaoni hembe inoattractawo kana usiku night dress rakaita ufupiwo rokuti munhu unokasira kumirigwa handiti tikazviona zvose saka pakasaita girlfriend apa ndauki manja unozvisika mili yai yakanetsa zvokuti pakata nofunga 2 days tigaza nyaya yeyo ndibva ndazokwira bhazi kubva kuno manini vati kuti iwe chinda unogaza nyaya dzakukumba kana wadzokazonoza kuti yakati yakamira sei ndakaenda kuzimbabwe ndibva ndasvika pema ndakagara almost 2 weeks anomborana nemukadzi because iye anga asingafari mafilings akaenda kuenda zvachose emukadzi ndakazopembenuka paya munhu wandaida naye uyu handa kana mwana naye handiti but ndakamupa mari akanotenga stand kugweta inini ndakanga ndine imba yangu kumusha musha unotoonekwawo musha but imba yangu yanga iri kuHarare saka kana rudo rwakadai is better mukadzi achisara ake nemusha usara neimba yekuHarare iwe uchitenga stand tovaka saka pava paya manje ndakazoona hama dzechirume ndo dzakazondibatsira tikati apa warasika uri hama ida so warasika ozara kagara nemunhu almost 3 to 4 years but hapana kana hama yechirume yandanyaya kuudza nyaya dzangu but kutama pandakaita munhu ndakakwanisa kudza muzukuru wangu kuti ndakutama ndaunogara kuna imwe location but hana kana hama yakwanisa kundishandira kuikera pandaigara uko because ndasingatoti vazondogara pati sisi vana vangu inini ndikakuudzai kuti vakasvika pakuchema ndaenda kumusha ini kuchema because ndakapedza almost 3 years ndisina kumboenda kumusha ndisina kana kumboona vana vangu but mari school fees everything ndaisupply nemari yechikafu yokuti vadye everything ndaiita but zvemusha chezvazvoka wanga waputsika sisi saka ndokunyeberai varume vakati chizvavo kana kudii indiri murume ndina mafilings wani mafilings kusmall house rudo gwaunopiwa kusmall house negwaunopiwa mumba mako totally different nyatsa dzikisai gejo ipapa dzikisai gejo fambai nebhora kana tutitaura zvepamubhedha sisika watiwa mushini unoita seuri pamushini kugayiwa unenge uchinatso kuwa pane chinonzi chiveve chiechi chokuti kirembi sokuti unogona kubatwa nekirembi zvokutadza kuziva kuti uripi nokuti mabati gwaunoita chikapa chacho asisi zvinhu zvekusimahosika handi kunyemberi zvakarongeka but ndoda ngopa warning kuvarumeka zvinhu zviya zvikaona wazvitanga mushakakutsika handi kunyemberi mushakakutsika inenge kudza kuti forgiveness yandakazokwanisa kuitira mukadzi wangu kaini forgiveness yokuti ndakamuitira inini zvikaonekwa nehama dzake veseka ndakamutengera wishi ndikati shamari iri very strong zvandakataura pamberi pehama dzake nedzangu inini ndikati ndanga ndakarasika asi maireve saka rude ndandabvingizwa brains because unopuwa vakatosiyana negurumba mako varume vese vangati jiya ukanajika but ndomuripei saka handai pamubvunzo cheo uri important pamakataura apa muchizori pane wishapa muchitaura makaripa nekuda kuti makataura chokwadi handitika kumudzimai wenyu chamanga musina mbomudza muri moga muri vaviri kana chamakanga mambomudza muri vaviri achichigino achiti hazvina basa asingazivi kuti muchaita step number 2 handitika pamakazodzokwedzana mukagadzirisana apa handitika zvakazochinja here makushevhwa kumberi sisi ndoda kukuudzai chokwadi nyaya yakazoitika kuti iye akazotaurwa una nasisi vakewo zvava zvavo vakadzi voko kwavakutaurwa chero izvezvi hakusi kwokuti kunyemba kana kuti zvinhu zvokuti ndingatya kutaura ai sisi ndichingopinda kana kuti ndibva kubasa cheteka ndinotoba kwakana hembe
dzotokurugwa dzotosiwapo kuti naye ose. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Rishaka mandara takara na shikanda. Amen. Handei. Shaving machine. Inajatozo shaving machine tamari. Zvino zvakutongorongedzwa zvega mafuta anotozvipi kungoti indanotenga chete. Hallelujah. Sisime ndinosvika pakufarawo nemukadzi wangu zvokuti chero iye ndombotaura kuti havo zvavamugwara here ndoti kamari chero zvikadika handichafi ndakabuda murumba. There is no need. Hamchina need yekuti muchainda kuyaro kuti zvamaiwana uku makaomudza zvakuitika kumba. Ndichaenda kundinodena isisimeli ndinoshevhewa ndinokiwa pose pandinoda ndinomushevhawo ndinopfekeba wakutengawo zvimarriage dress zviri sexy izvi. Aiwazve kwete zvokutamba zvina isisimeli ndotombobvunzawo tichitofara kutoti zvaimbozvitadzirei zvakati kwanga kusanakuzivawo zvinoita kuti varume vaiti. Asaka imimi mhosva ndenyu mamusina mbotaurawo nemukadzi wenyu kamuchimudza kuti ndodawo zvakati. Ndeyekuti ukamuudza kuti zvakakatika zvoita sokuti iwe pane paunenge uchizvidzidza somewhere. Alright. Kunenge kuri kudzidzisana kauko. But kuna vakadzi kuti ukada kutomudzidzisa ka zvoita sokuti pane kwauri kutozviwana koko. Okay. Alright. Simerika. Saka chero makudla chero kudliwa makudliwe. Haiwa zvesisimeri. Sisimeri zvinhu zvavo zvakarongeka handikunyeberi zvinhu zvakarongeka zvokuti wega uri kubasa ukangozvifunga cheteka inogona kutomira zvokuti unongopesera kuti dzukununu pabasa. Handitika kumba kuna madhamu. Uchifunga. Muchitwa T-bag vari kuita. Sisimeri zvinhu zvakarongeka. Handiteimuchizoziva chako kuti dyo vamwe vadzidze vabiya venyama ko mamutsa varume chinobvira mamutsa vakadzi chinobvira mabig house. Ndikuona macomments mamutsa chekuti pano nhasi vari kudzidza dzidzai take notes mangwana musauye muchizochema muchitinetsa muri kuchinzwira from murume saka T-bag yakutoitwa saka dideki makutorova. Sisi zvose zvakarongeka. Iyewoka. Saka imboudzai vana gulezana panyaya yedidekana ndaizvitaura musuno kwai hazviiti kunozodhamba kunozodai kwamedhi wingu akadhamba. Vadona kutonga chifona direct ndachida kuti muzvinzwire handimaona kuti kunodhamba vatiudze kuti kuri kudhamba here kwamedhi wingu akadhamba here kuti medhem vakapindira medhem I big up to you, you know, big shout out to you, madam, because makabvuma kuchinja, makabvuma kudzidza, madam. Ndo zvatoda izvi. Torai manotsi. Nandika, the purpose of this life, maiona yabuda pachena. The purpose of this life, anti mazvona. Kuti vakadzi up your game. Handisindadaro, anzadza were called from Norway. Hanze avazivi marriage. Handizivi, I'm just taking from what he said. Handika, zvokuzojaja dzimba dzavana, I don't know, I've never been kumba kwavo handisivi. Ndikutaura zvinhu zvavari kutaura pano. Handitimaona. So, kwai zvarongeka. Ndakamboindawo 4 years ndatove pavheji yekutoti medhem vachisara havo. Ndichinda nouyu nokuti ndasana mbosheva. As little as kusheva. Chinhu chidiki chakafanira kusheva. Vanga vainda hanzvadzi. Vanga vatobuda vatoinda nenyaya yekushevhiwa. Antimaona nenyaya yekushevhiwa vanga vatoinda handimazviona chinhu chidiki chakafanana nekuti kupfeka sex lingerie yaye vanga vatoinda nokuti vanga kuzviitirwako handimaona. Teurai manotsi. It doesn't kill, it doesn't hurt just to try. Kola hello mushe maswera sei? Skwera kuti maswera aiwa program yangu iri kunakidza nekuti ndandiri kuti handifoni asi after baba ava vafona ndatirega ndichifona. Ini ndiri, let me start off by saying ini ndiri big house. But zvandiri big house kudai ndaona mabig house angu mazhinji tinenge takurirwa nhamba nemasmall house kufona. Ndazvifarira kwazvo. Ndaona mabig house anga achitora manotsi achinyora zvokutaurwa nemasmall house probably to improve zvinenge zvichiitika kumba. Ndo mazvitorera andaita. Asi regai nditi ndichidaro
ndoda kudzokera panyaya yerespect yamakataura paya mabig house tine problem yekuti kana atawana marriage certificate icho chipepa chipepa chinongogara mudhiro chisingatombotaure kuti makuenda kupi kana kuti muri kundishiya kana kuti handeiteshe chimirage chinongogara mudhiro. Tine problem yekuti kana tiri mabig house tine mamarriage certificate we think, that is what I personally think, we think we have achieved a lot by just getting that marriage certificate. Tinotanga tapinda mumba tinotanga kuzviregerera uye tinotanga kusava nehanya pamiviri yedu, matauriro edu, manatsiro edu. Hatisistori nehanya kana tatopinda mumba takutofunga kuti takabata jackpot saka hapana kwatinoenda. Saka zvinozoita varume ava kana vaona zvakadaika vakuenda kumasmall house vakunopiwa especially respect. Kugeza hanguti vakadzi tinogeza zvingangove zvichitaurika kumasmall house but haisi kugeza tinogeza parespect apa. Do you know kuti munhu wemukadzi big house kana uchizviti uri big house ziva matauriro aunoita. Ndaona a few big houses dzichitaura apa you can actually pick by the way someone talks kuti behind the scenes there is great stuff going on. You can tell by the way someone speaks kuti haatorina respect nemurume wake zvachose. Chingotaura ipapa sisimendis diaries ipapa you can conclude a person kuti akamira sei kuti haatorina kana respect nemurume wake. You can tell kuti haana respect. Madzimai mabig house tiri kuleka respect kuvarume vedu vachizobuda mudzimba vachinopiwa respect nemasmall house. Inini ndiri big house yakatokura stereki asi I can surely tell you kuti pane zvinhu zvanga zvichitaurwa nemasmall house ndapika 1 or 2 things zvandinotoresvawo zvandichatodawo kukorekta. Saka ndinoda kuti kumabig house kana wapinda mumba wabata chipepa chipepa chemuti chinosara chirimo mudhiro asi chichinja maitiro ako awakawanikwa uinawo ekunyaranyara ekurespecta. Manga mati chii kona kuti kana wamomboti uri kuti chikwa tauro zvauda unyatsotaura and yet kwawakabva waitaura uchiti manga mati chii ndozvachaita kuti tichiri musikana nemukomana tiri kuleka respect. Chikanganwa kuti masmall house aya kana mamwe apindira zveshuwa anopindira achitogona kukutorera murume wawakachata naye chaiye. Zvataurwa nababa vakuti rudo rwavaiwana kusmall house rwanga rwakapfuurira rwavaiwana kumba kwavo. Ende kana taamudzimba kutsiurika hatitsiurike zveshuwa kuudzwa munzi dai mambopfekawo kana zvakadaiwo zvawanga uchitaura izvo zviya unonzi wakazviwana kupi. Saka zvinoreva kuti nemusikana wako wainaye taakutopengereka ipapo. Saka kusataura kwemabig house nhasika I think tanga tiri kunyora manotsi tese ende ngatichinjei maitiro. Kana zviri izvo zvinoitwa nemasmall house isusu mabig house ngatichitoitawo saizvozvo tichikopa. Hapana takashata kukopa. Unogona kutochinja mafungiro emurume wako. Ndozvandoda kutotaura mukati respect madzimai. Whether wagara mumba macho 24 years ingopa murume wako respect chete. Akangoleka respect anonoitsvaga kusmall house mouya mochema pano kuti masmall house kunyange mukadiwa muri ikoko hamumbopinda. You'll be surprised kuti vamwe vatori mabig house ikozvo vachowo mabig house nekuti vakaroorwa vakabva kusmall house ikoko. Saka kunzi uri big house uri marriage hachizi chinhu chingashamisire uye chingabate mabig house ngatingodzidzirai tiite zvinodiwa kana uri big house mazviita sesemere. Right. Thank you very much caller. Regai tise vamwe tinzota mwanoti kudii nhaiwa. Regai tise vamwe. Right. Okay. Mazvinzwira mabig house now coming from mother hanzi nyangwe neniwo ndiri munhu mukuru kudai ndatorawo manotsi. Respect yakakosha handitika right regai nditry kufonera bheki vana ndichipromisa vese kuti I'll call you back panga pasina kufonerwa.
I think caller havasi kudaira ndikatend to the next caller because vakawanda vachifona it promised kuti I'm going to call back but ndasingakwanisi kufona back because makozi anga achiwanda regaitinzwa. mabig house handi muri kunzwa shogwa nemasmall house nyaya respect yakakosha andika hanzi respect is two ways its end handizivi but imi muri kuzvinzwira ina handisindi kudaro handika varume muri kupi mufone handika we need more men to call, we need more men to call vataure vatiudze. Hello caller hello caller hello kola muri kunzwa here kola hello network yave inenge yakadhakwa kola right network yave yakadhakwa right alright murume afona right hello kola Hi, SIS MELLY, tasikira sei togamuchirai pachirongwa kola right regaitinzwe kuti ini se murume chako chaiko nyaya muri kuiona sei? Ini sokuona kwangu SIS MELLY ndevekuti small house. Yeah, small house is the reflection of the state of a relationship or a marriage. Kuti pane problem iripo. Those know that it's a small house. I think problem inotanga mu relationship that musikunzwanana and also those knows that munhu achisondotsvaga small house. But inisokuona hangu kwangu ndezvekuti pane zvataurwa namukoma pabva kutaura manje hangu achitaura nyaya yekugeza nekuita sei nekushevha etc. I also feel kuti semurume some of the things that you are looking outside you can still find them mumba mako pane kuti unoenda kunze ukoko. It's also your responsibility as a man kutsvaga kuti chii chiri kuitika, chiri kuleka mubedroom, chii chiri kuleka marriage. Because panotoenda kusmall house, vanoenda kumasmall house they will tell you that it's very expensive. Munhu usari kusmall house kunodhura. Saka mwana achiti anzi chiure chinodhura. Because unenge wada kurarama life yekuda kuratidza kuti ndinozvigona. Because unenge wada kuprova kuti uye anenge ada kuona kuti unozvigona here. Saka unenge wada kutoprova kuti ndine rudo and etc. So zvizhinji zvaunoona kusmall house you can still find them pamako. Saka haisi nyaya yekuti unenge uchigerwa kana uchiita sei. Izvo zvinokwanisa kuti you can also initiate mumba kuti ndada kukugerawo ndochimbondigerawo. Saka maonero angu. And the other point ndeyekuti let me interrupt you a bit. Kola vadonha vataurwa nzizvo ndaiudza mukadzi kuti so konzi muri kuzviwanepi handimoona. Saka what's your take on that one? Hati muri kuzviwanepi? Yeah, panonetsa ipapo unenge wakubvunzwa zvamubvunzo yakadaro. That's the next point yandanda kuemphasize kuti pane nyaya inotaurwa kana kuti nyaya yedressing kupfeka zvinhu zvakanaka. For example, we are here in South Africa, hembe hadzidhure dzakanaka. Kana uri murume mutengero womukadzi hauna mutengero zinomutengero wehembewo dzakanaka. Zvimwe unongoona maziso kuti vamwe vakadzi kana vakagara nevarume avo vanopfekawo hembe dzakaita sei kana kuti varume vanenge vakagarawo so. You just have to look kuti zvakamira sei. Pamwe pachona SIS MELLY inoita kuti munhu aende ikoko ka. There are simple things. Nyaya yedressing yekuti muno muSouth Africa hembe hadzidhure. Maona. Haizvirevi kuti mumwe munhu akapfeka zvakanaka inyaya yekuti unotariswa kuti hembe dzakanaka dzaunokwanisa kupfeka dziri attractive to your husband ndedzipi. Kwete kungoramba une dzimwe dzaunopfeka. Zvinhu zvidiki. SIS MELLY at the end of the day ka uchizivi kuti zvinhu zviri kutsvagwa nevarume kusmall house zviri mumba. Maona. And zvinotokudhurira because kana vane small house watova nemarendi tuka every month because small. And the other problem is small house inotaura rough. Kana usina mari papa anokudzosa kudza kuti hauna mari but wakauya kuno kwakati unozvigona and etc. Ndosaka muchizoona munhu wese anoenda kusmall house SIS MELLY anopedzisira adzoka mumba
hakuna zviriko kusmall house unotozorealiza kuti but chichandiri kuita kunoku. So that's my take kuti imimi wakati musafunga dambudziko riripo sisi meli vanhu vachida kungosevha hatina kuyazotsvaga mari muno South Africa kuzoshanda hatina basa nezvakawanda chichi gadzirwawo musoro uri mukati ita kuti peye semurume ngaimbokugadzirwa musoro mako tengawo hembe dzakanaka dziri attractive toziva kuti uda kuita musoro uda kusevha but mukadzi wese your beauty should be on your husband the same as murume handsome yako yese ngaende pamudzimai wako. Amen. Ndo maonero angu ake. Right. Thank you very much, Ajadzi. Thank you very much. Regaitinzwa wamwe vanouya kutonera vachiti kudii ndo mamuri kunzi mune experience here mamuchibvunza kuti mune experience here imimi nemacomments mumacomments section ati experience here hanzi mune experience here imimi zvinhu zvamuri kutaura izvi. Sisi Melly, as a man, I don't want to lie to you. You go through a process in life whereby you make my mistakes, but you not also realize that I could have done this and this and this and this. But unfortunately, kuloti not unenge exhausted or legal remedies about unenge wasamane paunogona chape unochida kusodzoka kumukadzi wako maybe iye anenge asisatombodi. So there are some of my challenges that kasangana nawo muupenyu okuti my advice kuvarume vese ndezvekuti I know kuti sometimes mumba ubatwa zvakanaka uri kutsvaga but work very hard to make sure kuti zvinhu zviri kusmall house uzviwane mumba mako because at the end of the day small house is not permanent and the small house unogona kusvika uzwanza handipo kana kuti imwe boyfriend yangu iripo ende unodzingwa sembwa kana usisadiwe Sisi Melly. Munhu anokupandukira zvokuti wakambomitira zvakanaka waimubhadharira renti kana kuita sei unonzwa kunzi foko kutseki bye kapedza Sisi Melly. Right. Thank you very much, Andreas. Thank you very much. Wow. There you go, guys. Coming from a man. Tina vere vamwe varume apa vafone apa. Do we have other men vafone panapa? Mukuzvinzwira handisiri ndikudaro. Vanhu vari kufona panapa, right? Kola hello. Hello Sisi Melly. Muri sei kola? Mushe. Ini Sisi Melly ndakambe 3 big house. Ndakambe big house ndakatororwawo. Ndikatoita vana 3. Hapana chakati ndakatongomona uriwo kuzvayo tsuro murume hapana changa ndisingamitsei respect and everything. Saka zvinhu zvinonzi varume ukamubata zvakanaka hapana kwaanoenda ati ndezvekunyema because ini hapana changa ndisingaita. I tried everything and murume aigura kana even neshamwari angasina kana boundary zvekuti ndakazozosvika pakupedza marriage kuti marriage ngaipere zvayo we had like my business akatitora apo zvese and had to start from zero. Saka ini my advice nopiwa vanhu ishinzi if you do this varume havahure wakadai varume havahure kana kuti vaende kuma small house and I don't really believe in that. And then like izvozvi ndane peace of mind zvezvekuti hanzi mabig house tinogarira kuti hanzi nyange tine matitle tine chii ini ndakatanga from zero and zviri nani akanditorera mota yanga anditengera and everything because ndandabreaka marriage akasvika ndikukutorera everything zvese handiti ndikatitora zvako it's okay handiti but for years ini ndairedza vana iye achiita business handiti and I tried everything hapana asina kuzama nemurume yedu ndipo ndikazoona kuti nyange zvinonzi ukabata murume zvakanaka hapana panoenda. I don't think it's true. Kana munhu achida kuenda anongoenda but inini ndakatozoti you know what, let me just end this marriage. Zvekuti hanzi tine mabusiness tine chii tane vana ndikati no, inini my peace of mind was more important. Anditi ndoba ndikazoenda marriage iyoyo and I was a big house before but ndezvekubelieve kuti ndine big house izvinde zvangu ndikati no, ndinotangira pazero zvirinanikuiva peace of mind akutangira pazero. And right now I'm even happy. Vana vangu vatojaira happy futi. Saka inini hatingi varume ava vanongotunidzwa dzimwe nguva zvisina kana nebasa rese zvekuti wakamudai wakazomudai aende kuma small house wakamudai aende kuma small house.
Kola, I think we are missing the whole point. Apana mbonzo kabata murume uchidai haindi ku small house. No. Tati susu vakadzi vemudzimba mabig houses, you are too reluctant zvekuti murume mwana mudiki akaenda ku small house anopedzisira aitika zvamakuramba kuita mimba igurukumba to the point yekuti anobva agarira ikoko. Takatotaura pano tikataura kati hakuna recipe inobata murume, iyoyo hakuna recipe yekuti anzi ndaita ichi chimurume haachaende, hakuna. But we should also stay in our game. Anti mashona hapana pakambonzi kakati anyway pakambotaurwa kana na anybody kana be it inini kana na any kola kutuka dai murume aendi tinenge tichinyeperana tikadaro. But takataura kuti we try to help each other kuti zvitewo kuti dzimba dzedu dzirambe dzakamira chete if ever zvizvo zvaringachida. For me, I wanted to contribute to maybe my situation zakadaro kuti vane pesera kufunga maybe I'm not doing enough, what should I do, maybe I'm doing but in the process and then you end up losing yourself just because without a small house. But I'm sure they try, to be honest. I couldn't no doubt in back young contribution and like I was in the situation as a big house, I can't chance to try. Because I give up to marriage and I paid from zero. But it was just like they end up losing themselves. Kind of what bitter. It used to be bitter. Like Nabonga, if you panic call she was to me she was standing Trangandiri before. I used to be sort of bitter. In that bitterness, you end up disrespecting that man again. What not into that respect? Because in you could read what you couldn't you know one is bitterness. You could see pretend that mtasa ungofunga kuti simurume rakashizwa rara nomwe munhu izvo zvinoda kupretenda kunge good wife. Maona unonga nyango kada kuti ndinda muwina, but that bitterness doesn't really go. So in that ndo 2 cents dzangu kuti like sometimes as women we try and you end up losing yourself in the process of trying to please someone else. Like something like it's for me ndakati Saka you saying we must we must just sit tongogara, we mustn't try to please our husbands. No, we should. There's nothing wrong with that. It depends because treat or say because even Bible men love your wives and women respect your husbands. So the husband they have to love you first. Hakuna mnatanga ngo respect munhu asingampela. So it's not to work hand in hand. Muruma akakuda you respect him. Kuva muvakadzi vamunotonyatsoona even pasocial media pakola we don't have to mention by names kuti murume anenge achiuda munhu wake but they are being disrespected in front of people because unenge usingazivi zviri kuitika behind closed doors. Inini murume wangu ndaimurespect but ndakazovhurumusa pamberi pevanhu because bitterness ndingangome mchiti handinganojairira murume but you don't know what was happening my first few years emarriage yavo. Kazhinji wakati pamberi kuti you were bitter at the first at the beginning emarriage yoyo. To be honest unopesera uchiitwa zvakaita nemurume achikubata rafu uchiti hanzi letoma wakadzi vanoti ndakazomuhwina vachifara unenge utori bitter chete ndopakuzotaura rafu kana kuti akagara apa murume wacho like kungomuita kunge kamwana kadiki because you're happy uri kufila kuti wamuhwina ari back panapa but rekumurespecta zvezve hatidi kunyevera we are all human beings. Pani pangoti munhu anokureduce to nothing. Saka of course it's good to try but varume vacho they should learn to love vakadzi vavo. Exactly. Now you are talking both sides. Zviri kwese it's both sided. Yes, aungangodanzi munhu adzoka kubva wana 2am womudzisira chikafu chake aiwa hatidi kunyeverana wedwe kana adzoka mangwana makuseni ongoramba zvinhanzi vakadzi pane patiri kusirira murume akakuda zvinotoitika zvega unotomurespecta. Hakuna munhu asingade imba yake. Daiwa ndizvozvo. Alright, thank you very much kola regaitinzwa muti vanti kudii. Alright. Vari kuti namba vedu namba nanguri ndakapina 1 ndichitobvisa ndiri kupina because iri kutondisturba macomments. Namba ndakatoisa ndichibvisa ndichipina ndichibvisa because iri kundisturba macomments. Namba kuti nyatsorenga macomments ndosaka nandichibvisa. Regai ndipe hanzvadzi yangu ava namba vari kuda kufona. Let me give him the number again because ndotoibvisira kuti kundisturba manikikiri macomments. Anzi respect is earned and it's both ways.
Andi kana iwe uchindidawo neniwo I will respect you. Anditika ende Kola vari kuti she tried everything mumba. Aripo varume akadaro mashurugu. Varume vakadaro mashurugu yeshu. Ko namba yangu yandapina yandanyora paende pisho. Ariko varume vakadaro mashurugu yekuti unotoitira zvese zvezvo but still in the process anongoenda. Animona saka chiti murume haana mugoni. Iyi namba iyi. Right, ndofunga namba yavepo ishi. Nditry kupina. Pin number ishi. Namba yavepo. Namba iripo. Aripo mari makadaro mashurugu Joshua. Ekuti you do everything, you try to please him, everything, you try to respect him, but still hazvioni. Animona. Hazvioni. Kola hello. Muri right here Kola. You're right. And could have mirror anyone, so I'm going to be a bit out. Masimola satorwa mkombe. Masimola mazotorwa mkombe manje makatemba. Andei. I think the request is my big house in a patino tazao. And then nothing done that the Vakatauravo side Ravo could be work more like I think my big house really needs to learn. Mutume wako unafaa kumfadha unafaa kumfadha sina responsibility sana ni small house but small house in time someone sometimes worry about as much as my big house do kutawara kumumba ndoda kumwachira ndoda umdikira zvinozoita at the end of the day tinozvinyima time nema partners edu saka I think we need to learn to give our husbands time. We need to learn to communicate as well as partners. Murume wangu andiudza kuti shamwari ndinofarira zvakati inini wose mukadzi ndoudza mufariro zvakati varume vedu ngavadzidze kutaura nesu kwete kuti anobuda unotaura kunze uya yakubva kwamainini kokuti mini maiguru munonzi hamudaenda mudai ngaadzidzewo kugara pasi nemukadzi wake omudza kuti shamwari inini ndinofarirawo zvinhu zvakadai kune vakadzi vasingatere kana waudzwa kuti aiwa inini izvozvo handizvikwanisi. But also, kana wazviwirirwa kwacho, do not have a problem with it because wakaudzwa zvaida murume wako and iwe ukati hauzvikwanisi. Masmall house yes Lucinda ariko kadza varume vedu izvozvo hatizvirambe. Kune varume vhure rume munhu angori nekamweya chero zvese zvichikwa kumba chiro chipadwa kumba kwacho anongobuda ongonoita small house yacho. Saka masmall house ngaadzidze kuti varume varipo kutsvaga kufara hapana chimwe chaanoda. Kune vazhinji vakazoupgradewo vakaitwa vakadzi vemumba but vazhinji vacho vanongo vasara vari masmall house ende tikazvitarisa vakawanda vari masmall house acho were once married at some point in time vakasiyiwo dzimba dzavo because they were cheated on. I do not understand kuti alright iwo wachirwadziswa mako mumarriage wakuti tsiva here vaikunotorawo mumwe munhu. I think tinofarawo kudzidza kuti mukadzi ngaipe ekutadzisa regedza kurwadzisa umwe munhu simply because isu kuti inini munhu yangu marriage dzakarwadziswa zvausina kukwanisa kuitawo zvakakonzeresawo izvozvo dzidzisawo vamwe vanhu kuti shamwari inini mangu mumba ndakamubuda simply because ndaikundikanawo pakati nepakati nepakati. That's the idea. Thank you Kola. That's the idea. Yes. Kana ndaudzwa kuti chiitwo chakati nechakati nechakati radha zviedze ukundikane than kuti inini handizozvikwanisi radha yeka. When it comes to analysis yakataurwa on the other line inini hangu I don't wanna lie, I won't go that good because ndine mafungirowo angu but ndinoedzawo zvandinokwanisa zvandinenge ndatadzawo ndaedza ndinozongosiyawo. So I think we all need to learn we all need to communicate. Panoti small house pacho panoti murume wacho panoti inini musana maiguru tinokutarwa kudzidzisana kuitira kuti tienderere mberi zvakanaka. And mostly small house ngadzidzo kana murume auya you do not disrespect, you
wake simply because uri pamusoro or the man or Kola wendepi? mukadzi wake. And also, varume ngavadzidze kurespecta vakadzi vavo, just as much as we are also being told to respect our husbands. Our husbands must also learn to respect us and protect us as their wives. Kana waita small house yako, itaizve ku small house yoperera ikoko. Small house yako must not have my contact. Small house yako must not know about my family. Small house yako ngaiperere ku small house. Ngazvisazoti awane nhamba dzangu ondifonera achindiudza zvinondirwadza kana kuti zvandinonzii kuti ndisazoti. Izvozvo murume wangu ndiye anofanirwa kundiprotecta kuti munhu iyeye vadanane vaite zvavanoita vari two. And ukaona murume akusvika papoint yekuti akaita small house, mukadzi wemumba ozviziva, chiziva iwo semukadzi wemumba patoita problem. It means murume iyeye doesn't respect you anymore. Because if someone respects you and loves you, they will make sure they protect your feelings and they protect you as a person, that you do not even get to know kuti kune zviri kuitika kunze. Amen. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Thank you. All right. Guys, we got to take 2 minutes. 2 minutes. Kola, hello. Kola, hello. Hello. Yes, Kola. 2 minutes. You say Kola. Hey, 2 days. You could be. Munes Mola said, "What Macavaco?" Andina small house. Macambo in Dasik. Andina Windago. Oh, I'm not with a small house here. Andina Windago small house, but you know what? Hey. Hello? Hey, that's it. That's all right. Okay. So in the middle of the life, I suppose even the beginning. Nandrukuti, in Andina small house, but why kuwakazi vari kubuda mumba vachienda kunze uko vatiri kutaura nezvavo pari kutaura varume apa because live yanga iri about masmall house nemabig house yanga isiri live yevakadzi vari kuita chihure vari pavarume live yemasmall house vakuenda kuvarume live yemasmall house nemabig house. Ndapabata. Okay, I understand. Nanda kuti boss pane vakadzi vari kuita problem kuti ndo vari kubuda mumba vachisiya murume anenge ari innocent. Ivavo ndo vanhu tapo mukamboya nechapter iyoyo tinoida strike. Alright, imimi kwana ndida kubvunza hangu ndida kubatsira ipapo regai tibve tangopataura ipapapo. Kuti murume mukadzi azobuda mumba chinotsvaga murume munenge muchigutsa here medhe menyumba vanenge vachigutsa ndinonzi mukadzi ka ndinoona kunge nyange kwete kuti iwo uchiti wamugutsa iye asi kuguta no kune vakazvara vane shave rekuti whether unaye kana kuti hauna anongoda triplet or quadruplet varume hobo paari ndokuti agutsikane not in terms of sex no but kungoda kuti awandirwe nevanhu vakawandira but chinotanga anzadzika chinotanga ibonde remubedroom handiti ndo chinotanga kana mukadzi asinyatsa kulambaswa chaiko zvokuti kunosara kwakabvaruka kwakadambuka uko anobudirei anobuda sei kune vakadzimhuka okay kune vakadzimhuka vekuti ukada kumubvunza kuti naiwe wabva kuna nhingi wanza kutanzwa kuti waana cousin nhingi andi munozoona patinokura tiri mateenagers papai bisho kuti musikana unomona achidanana nemukomo wako then after 4 hours unozozanga ari kumba kwemunina wacho then after it happens from girlhood so munhu akadaro anopinda mumba wako mukwanisa alright mukunzvisa zvarikutaura haumukwanise so ndo pandiri kuti iyeyo chapter iyoyo mukagona kuzoikanda palive yevakadzi vari kubuda mumba toda kunzwa problem yavo vakadzi handisapa nokuti vakadzi vachauya havo pamandapa ndofunga vakadzi vari kuuya pamandapa vanenge vachitaura zvichemo zvevarume pamandapa zvamuona mudzimba asi ndofunga kuti kana ndisingakanganisi vakadzi vachangokuudzai kuti nyaya yelambarsting ishoma munenge musinganyatsigone kusvika paGsport chaipo chaipo panonaka chaipo chaipo munenge muchikundikana kupabata okay sei lambasi iyi vasiri kuiwana mumba vachizoiwana kunze but ichibva kuri kuvarume but nokuti kunze kukamunhu anenge ari kunze vacho anenge akarongeka anenge achinyatsigona kulambasitaka imi muri mumba manje munenge muchingoti we2 minutes wejongwe mapedza 2 minutes mapedza saka wekunze anorovera kuenda
handimazoona manje kapane problem manje ndotsaka varume mntu akuzobuda manje vachiti kunzoku ndikutatu akusangana nezviri kunze because igame rekubirana kamanjira akuitika iri kuitawo zvo zvinakiti but imimiwo kasababa imba munova kuti up your game ka sometimes kana mukapindawo mumachina maimotenga zvipirizi zvemachina zva zviriko zvefokona zviya muchimwawo kuti mulasite nguva yakarebawo muchizivawo kuti mai vanda kushandurudzwa so jisport yavo iri pakati muchitambawo navo muchiti munodla here imi hanzvadzi munodla here imi aigo extremes ainikana ndakutara zvebeta extremes munodla I have to make sure mukadzi wangu arikufara munodla here mati munodla yes ende munorova here damba refimi aiwa full time zvokumaminitsi mangana apa handizokwanisa hangu kutaura maminitsi but aiwa ndinoda soona kuti aiwa no nyeredzi dziri kudonha pano munofamba nebhora saka kana muchifamba nebhora kudaro munyatso kudla kudaro imimi mukadzi anozobudirei apa wangirira hasi kubuda but my worry is kune vari kubudirwa mumba ndovandi kuchema apa ndanozobudirwa mumba sei achizama kuchema anogona handimazoimwanzadzi hama yangu yati ndakazosvika pakutenga wishi ndatadzira mukadzi kutoya kunyaradza kwese kuye but patiripo panofanira kuitwa nyaya idzodzo unofanira kumunyaradza kubva kwokutanga mumba imomo pasati paita anobuda aiwa regai tikozona pamanda apapa kana zvichiita kuti vakadzi vatiudze kuti zvinofamba sei because imi chete zvinoitika varume ndechekuti hamugoni kuzobvumawo pano kuti isusuwo shuwa tine dambudziko rekuti tinokuitawo 30 seconds hamuzobvumi wese anenge angoyanika kuti hai ndinochovha bhasikoro rezvokutamba ine ndorova damba refu haine ndochovha hamuzogoni kunyatsova honest kuti ini pano tinetsei ipapapa ndiri wema 2 minutes ndienda towa kuti ndaremekwa hanimaona pamwe ndosiyameje masina kuguta zvinoitika munhu wese anogutikana nezvaari ine zimache zinyange tikadzoka kana kunyaya yekuti kune chaka chinonzi chakanaka nechakashata hakuna munhu anozviti ndakanyangara ndo chamunofanira kuziva ichocho so it's very difficult to ascertain that but at the end of the day I believe kuti mumba kana muri vanhu 2 kana kuri mune dambudziko riripo kuti kubuda kwemunhu vamwe vacho havasi kubuda nenye problem no problem yangu manje havasi vamwe vanotonakidzwa vai vanongobuda kunzoko asi naikona ipapo ndo pandiri kuipokana neipapo kana wakanyatsokusha mira ikona mira ndikudze munoziva kuti chikumba ichi chikanyatsorohwa murohwe chako chinoshosha munozviziva chinoshosha zvokuti kufamba chako kubatanidza vambo kudai kunonetsa uchifamba saka unenge achizobuda achienda kumoku iko kwakaita kubvaruka kuita dhende anenge achinoshandisa chii saka mungurudza tisu tisi kukonzeresa kati kutadza kubvarura vanhu apa bvarurai vanhu kola ndakazvitaura wani ndikati munhu ngabvarurwe kola ndikati vakadzi ngavasungirigwe gumbo kusungirirai vanhu ndakazvitaura ndikasungirirai makomba emuti rimoko munyatso bvarura munhu zvokuti unosara chingoijova imi kona ndakubvunza imimi makambotendwa nemukadzi wenyu mapedza kunyatso kurova chako dava refu manyatsa kurova chako makambonzi maita shoko imi aiwa anotenda I'm fine. I'm not a long very long drive person, but I make sure kuti aiwa tasvika tasvitsa taenda pai aiwa I make sure aiwa asi bharirai munhu mukabharira munhu chako chero kumuka kuseni chako hamukina 6 unomuka late kuma10 achitaura kuti kuri kushosha anoenda kubasa kama zvazomudaro kwaje achashandika anoinda kuindi kubasa ake kuinda anoinda akesvo asi anenge achiziva kuti kugeza chacho unenge uri mutambo saka haazombodi kuona chinonzumwa murume pasaidi apa ipapa muchara point haazombodi kuona chino nokuti anenge achitohwa kuti kwakaminama ndakanyatsoshandigwa chako zvokushandigwa zviya zvokoshandirai zviya handiti saka kola inenge kuti apa bvarurai munhu mina tichabvarura vanhu bvarurai vanhu kune rubvaruro rwamuchapiwa kudzimba uko madzimai mogadzirira kune rubvaruro ruri kuuya muchabvarurwa zvokubvarurwa zviya nokuti musabude kudzimba nokuti kwai mhanetsa muri kubuda saka ine munobvarurwa kudzimba uko nokuti mudzikana handiti no it's fine auntie all right thank you Andreas, thank you very much thank you okay right saka guys mogadzirira kune rubvaruro rwamuchapiwa kudzimba uko mune rubvaruro gwenyu rwamuchapiwa kudzimba uko mogadzirira ndindadaro kune rubvaruro rwamuchapiwa kunze kwokuti kuya vane vari kubuda vachidai 2 times ka rubvaruro gwenyu ruri kuya kuti muchatadza kubuda makabvarurwa chaizvo ndokuti kati murege kunzenza murege kubuda muchiita gumbomba gumbomanze mogara panzvimbo 1 because muchabvarurwa
Anomaona. Right. Kune vamwe vari kuda kufona patinzwe. Muri kuseka asi vakadzi vakawanda muri kuzvishuvira. Kunyepe. Kuti ndikunyepe. Vakadzi vakawanda pa muri kuzvishuvira kubvarugwa. Muri kuzvishuvira kuti baba vangu vambonyatso kurova cheko zvokuti munyatso kubvarugwa. Andi ndiudza futi varume choti vakubvarurei. Muti kwanzi. Aiye varume sa bvarugwai. Ndokuti munyatso kuita munyatso kuvafila vana baba. Munyatso kuvapa munyatso kuvafila kuva respected. Musaba you won't belittle your man. Hamuchava vana vadiki. Because munenge makuza kuti chi baba kwangu vanoshanda vane rubvaruro handimaona vane rubvaruro runouya tichorikola right kola hello Hello sis Mary muri right here ndiri right muri sei mushe ini ndiri small house okay yeah ndida kutaura zvangu kuti sorry my god sorry sis Mary all right sis Mary kuita small house ufunge tiri panhamo angu kutaura kuti sis small house panzara tiri panhamo imwewo urombe zvatinoita funge kuvarume da kuti varume munyatsonzwisisa kana tiri masmall house kushaya kuita one zvatinoita hatipe mun'anga hatipe mumaprofita zvavanodya varume ava vasisimeri zvavatinovadyiisa tikakutaurirai kana tiri kumwedzi tinopfeka even nyama chaine ropa tinonyebedzera kana yes ndoda kukutaurirai titaurirai chokwadi chaicho chakakwana nditori muforimbo chaicho small house chaiwo proper chairo ende 1 2 zvavanoita vachitaura maweakness avo isusu tinoenda nazvo tonozvigadzira 2 tinotopfeka mishonga kuti zvazvinozonosema vakadzi vakuru nda kuti varume muteerere musazotuka zvenyu muteerere da kukudzai ndida kudzisai tinotopfeka mushonga chikafu chamuri kudya varume dzimwe nguva tinenge tachinatira mabhurugwa hatachinji sismeni bhurugwa ndinoripfeka 2 weeks ndichirinatira ndichirichinja ndisachidonha supu iyeya muchidya kuitira kuti ndikude but pane pasina life because ndati inhamo ita small house inhamo because ndikutoziva kuti kumbako kune mumwe mukadzi saka ndakuti kana mimi varume kana mai kwatiri kumasmall house musatidye futi kana mukuda kunyenga henyu 3 pakuparadza imba hatisi pakuvaka tiri pakuparadza because hatina rudo futi nemi muchibuda futi neenda kuti munhu akutopinda Peter akupinda John akupinda ndozvatiri futi ende ndikutaura futi kuti munotodya sorry language yangu tinotokudyisai tinotodya nyimo dzetodzigomera madhodha eto akuya muwadya futi muchikafu chechi kuti mutipe futi panga takateerera mumwe achipinda ndisu masmall house apa ndakukutaurirai varume nyama chaicho yamunodya muchiti hamukadzi wangu anopfika kujapa haagone kubika tinoswera takaipfeka kunyasi nyenoku tiri kumwedzi toisasita moidya muchitiri kunaka imi saka ndikutaura hangu as a small house kuti hatina life hatina mufaro isusu masmall house tinonyepedzera kuchemerera hapana chakasiyana chiri kwamai chichikuitika wapera izvezvi saka ndinotofanira kutochemerera apa ndisikatombochemerera futi musambonyeberwa imi amendi kutochema ambuya vangu vakafa kudhara kumbasvingo kwagutuko kwatati kuboko ndikutochema kuti iwo kutofunga kuti kunakirwa
madam havasi kuchema handisi kutombochema futi kuti ndiri kunakirwa newe une kuchitondisvota because handiri kuda ndikuda mari saka inini ndiri small house asi ndinobiga mabig house kuti small house network yake kudisturba nevari kufona mati taurako network yake achidisturba nevari kufona mapazisa pandataura ika mati dzokorodzai tinzwe papi sis Melly pamanga muchiti sisi hatina mufaro hatina mufaro tinotone nhamo tinotoshupika tinototambura mufunge sesmall house but nhau iri pakuti unzi small house chouri kuda kukwenga handiti iyi haisi yepavana kai ilanguage yatiri kutaura zvinyadzi inhu yekuti kana kwavava kuda kukwengwa nekuda mari usafunga kuti ndinokuda iwowe usafunga kuti ndinogara newe kana uri murume chandiri kukuitira chete ndiri kungoti ndikaona mamistakes ako chandiripo pasmall house ndiri pakukugadzira nokusunga ndinokusunga yes ende nyama yokamba mangu yoyo nyama yangu ndendakaswera ndakaipeka sisi Melly ropa ndosvika ndakaripeka nyama ndakaiti mti ndichiisasika ndokunyembedza kukuda mumwoyo mangu mesmall house zvamuri kunyembedza kuti anzi navarume small house musanyembera kuti isina kana rudo nemi hatina kana rudo tinokupa even minyama tinokupa minyama kuti musade futi vakadzi venyu even nehama dzenyu munokangana vana imi futi uya handira nhasi andikwira makwiri amunenge muchita tiri pamubhedha paipai tinenge tisiri real muri kupanzwa mukoma tinenge tichitofeka tichitoziva kuti apa ndikamukuchura zvangu ini ndakada kukuchura zvangu sesmall house ndinongotamba ndombolo ndichitoimba zvangu mubrain mangu munomu ndonyembedza kuti utofuka kuti munhu anakirwa amai akumba havasi kuchema because amai akumba vanenge vachifunga nhamo saka tinenge tichitongofeka ndismasmall house izvi yes ndiri kungotaura kuti tine nhamo masmall house tinonyebedzera temera hatina mufaro imi mana maiguru mimi mabig house mutori nani because muri better because muri mumba ende tinoda kuudza kuti imi varume muri kuva kwatiri ikoko pamunorara ipapo mimbo kuri kuri mubhedha yamunorara tinenge takaisa mishonga takakugadzirai pamushonga muchinwa mvura iyoyo makamboipenengura mvura unenge uchitonwa futi weti yangu iwovo muri kupanzwa apa maiguru ende kana pakatosimba ina matai because varume ava tinovagadzira vamukoma ava tinova ndo basa redu manje kuti mari yawandipa iyoyo handinoiisa ndinoiteketerera kuti urambo uchinipa mari iyo zvekupera kwemwedzi izvozvi sesmall house ndaakuda kunopiwa ime mari uchiuya kwandiri uchindikuchura Peter ari kupinda achandikuchura ndinokunyembedza ndigokubata ndigokuda time yaunondikisa mukanwa mangu imeye mwoyo ukandikisa munenge mune mutomushonga pasi perurimi iko pamuri kuti kunonaka kwakataitwako mishonga yatinobvora iyi yekuti munakirwa musazoti kana maenda kwana maiguru kune kwakudhamba kuti chuku because hamuchafira kunaka kwedu mukupanza kunaka kwamaiguru munenge makufira tinototendwa nyora muzvidya umu kuti kana maenda ikoko kune kwakashapa unoita majawaya emukoma Melly akutaurira imimi ana baba mukura kuti masmall house ndo zvatinoita hapana small house inotombouya yakati nyena ichiti musitara baba nemwana wakomana small house kana yakatotora murume wako inotofamba saka imi varume itoziva kuti muri kutodyawo tsvina yedu dikita iri tinotoswera tarigeza iri hapwa idzi tinodzisheva idzi makanwa mese memusemisa makuseni ndo chikafu chamunodya imi varume kuti kana maenda baba kwenyu manje mukadzi wenyu munomona sedhodhimi imbwa dzedzi dzatinoona dzichita madhodhi kunze kweke ndo madhodhi atotora imi kuti muzosema vakadzi venyu muri kupanzwa ndati nditaure sesmall house yes saka ndikungopo advice kunana maiguru kuti ana maiguru namatai kana muchinamana musabate futi mushonga because isu kwatiri tinobata mushonga tinobata mushonga izvozvi so ndakatoipfeka nyama izvozvi ndakatopfeka nyama guru zondo
madzondora ndakadzipfeka kuitira kuti mangwana emwedzi wopera akaita kubhadhara rent nemukoma paachauya achitindanganda achirara pabhedha pangu chaunotsamira mukati mepire mangu mene ndikakusa mushonga paunodya mushonga paucharara mushonga panichapukita nejera rako futi iwo murume ndinorisunga ndorisa tsoro ndodzisunga saka musanyeberwe zvenyu zvinototi izvozvi ndoda kutoti I want to repent kuti ndisaite small house because zvakutoti ndinotonzwa tsitsi dzimwe nguva kuti chiko chakuitika because anenge akunakiwa neni because wadya katsvina yangu chichauchati ndatenda zvakanaka itinotenda chaizvo ko small house dzimwe dzakupopota popota. Right guys, whether she's a small house or not kana kuti ndi big house asi she's telling the truth. Azviitiki here zvakutaura izvi kuma small house. I don't know, handizivi hangu. Kola hello. Hello Kola. Yes, maswera sei? Ndaswera. Ini ndiri kudawo kuningirikina kucontributa panyaya iyi. Semunhu akambopinda mazviri. All right, makamboita small house. Ndakamboita small house. All right, chakakutumai kuti uite small house chi? Inini chakaita ndiite small house pangoiti kuumweyo China bhozi togara kuno kuSouth Africa nditika. Saka adzimai vangu vakaenda kumusha vachiti vari kuda kunobatsirwa. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti ndakasangana nemumwe mukadzi wandakasangana naye handiti. Then mukadzi uyu zvokungoti semunhu ndakanga ndagarisawo ndisina kuita sei ndaane nguva ndisati ndasanganawo nemudzimai. Saka nyaya yakaitika ndeyekuti alo muripo here tiripo takateerera. Alright, saka nyaya yakaitika ndeyekuti pandakasangana nemukadzi uyu handitika munhu akangotorwa advantage yekuti iye akanga asino mwana ndokubva atanga kuita like ari kutsvagawo mwana. Saka warning yandongopa hangu kuvanhurume ndoti unotozvitorera a burden in your life instead yekuti anzi uri kufara, because inini ndakazozviona kuti no munhu ari kundishandisa then ndikabva ndasiyana naye. Makazoona chi? Makamushandiswa sei? Panaona kuti ari kundishandisa akanga ava kudhimanda more plus akaningirikina akapa phone, akatanga kupa phone number dzamadhamu vari kumusha, akatanga kusenda mamessages ekuratidza kunge mukadzi wangu anga ane boyfriend as if iye achida kuedza kuparadza imba yangu. But ndakashamba kumuudza kuti no munhu ari kuita ndiwe handiitika, asi iye akaramba akati ina handisiri ndiri kuzviita something like that. Ndobva ndazongomudza kuti kana zvadaisoka handichakwanisa kugarisana newe. Paakadaro ndobva akazotanga manje kuchitumira madhamu mafotos kuratidza mbocha wekuratidza kuti taifambidzana. Saka adaro ndokubva tazosvika pakuita sei, azosvika pakuitawo aenda kwake ndabva ndaendawo kwangu, ndobva azoningira madhamu wangu kuti vadzoka kuno. Saka takazenge tangogara tichita sei tanika kusawirirana namadhamu. Nanhasi nyaya yacho iri kunetsa bhozi pane mumwe mukadzi uye pakaenda pane mwana handiti. Ane mwana mukadzi uyu? Akatenda nemwana. Makatogarisana svika pakutozoita mwana chaipo? Tambogarisana nguva yakareba, takangogarisana almost 3 months chete. Kusaka mimba yakabata pa 3 months idzo? Yakabata pa 3 months. Ish. Damn it. Okay. Saka nyaya yacho inotombonetsa futi nenyaya yemwana ichinzi like last time ndakambotsvaga ndikatomudza kuti ndiri kuda kuti mwana, because mwana atone almost 4 years. Ndikachitsvaga ndikati ndiri kuti mwana aita sei ningirikini tikwanise kumuendesa kuchikoro this and that ndichimuningirikini. Akambobvuma
saka iye paakabvuma akatanga futi kuudza hama dzangu kuti zvonino munhu akuita se akunditsvaga saka ari kuita se ari kundida something like that akutanga kutorwisa futi saka ndakazoenda apo ndati no let me leave it because maitiro acho aari kuita ka asi mwana muri kuchengeta yenyu handisi kumuchengeta because akaramba kuti ndimuchengete. Are you sure kuti ndewenyu mwana mwana ndewangu kana mukachachira vanhu vandakaratidza vakangoningirikeni vanongopruvha kuti aiwa mwana ndewenyu baba. saka 3 months apa papa imi reason yanga ingori yekungoti maybe vanga vasipo maida mukadzi wereplacement vanguva ichete asi not zvokuti maisvora kuti kumba handisi kupiwa respect handisi kubatwa so kana kuti chii uyu pamakadana naye makanowana hapana chandikati chandakashora hapana kana nanhasi hapana chandakatsvaga chandakasangana nacho kwaari ka chandisina kumbobvira ndakasangana nacho kumba. Sure mama satananga kubata ichokwadi ipapo satana akangandibata but nyaya iyi tokuda ngoudza vanhurume kune vasati vasangana navo vasati vaizviitaka ngavasiyani nazvo because zvinotokuvakanganisira upenyu hwavo. Relationship yemarriage inotoparara nezvinhu zvisina basa. Alright, let's hope kuti maybe vachazokuregererai zvachose nyaya yacho idarika yodarikira mberi. Tinongohopa kudaro. Aiwa, kana vachizotiregererawo kuti vanozondiregerera but handangotorega ndingoudzawo varume biangu kuti zvinhu zvakaita sezvizvi hazvisi zvinhu zvokungoteera sezvandiri kunzwa kunasisi vabva mukutaura maimhanya mushonga this and that ndatovhunduka nyama yeguri yavanoswera vakaisa kuzasupu ndatovhunduka zvinhu izvozvozvo. Ani maona aiwa maita basa kola. Thank you very much rekaitinzwe vamwe ndatinotenda. Right. Hanzi nakola Satan ndianga avanyengera. Satan anga avanyengera Satan ndio saka vanga vazoita chi vazoita relationship ndi Satan anga apindira avasikola anditi mashona ndikola vadaro andisirini andika gaiti mbo zosera mani ikirisure waroda kufonegwa kutera makozi. Okay, if they are not taking, I'm taking other calls. Right, I'm taking other calls. Varipera mu arikufona. Right, all right. Caller, hello. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Muri right. SIS MELLY. Sharp. Pane caller vanga chitara zvekuisa nyama nekuisa chechecheche zvanga chitara zvemishonga. Hazvisi zvechokwadi zvanga chitara mai. I think munhu arikuda kungotyisa varume kana kungoyipisa because asi masmall house ese anoda kungoparadza kana kuti asingadi varume vavo. Unotokwanisa kupinda murelationship nemurume ane munhu wake nekuti because unotomuda munhu iyena chokuti uda mari yake kana kuti anything. Ende panosangana munhu nemurume iye doesn't mean kuti akatopinda achiziva kuti pane munhu vamwe gona akatonyeperwawo kana kuti akatozofind out pane munhu later iye atonyora muroda kudhara. Saka ini ndakamirira masmall house. Murume iye ndotomudai nemwoyo wangu wese zvekutoti hakuna kwandiri kumutomboenda ende handiendi anyway. Handimbode mari yake or anything. The talking to munhu iyeye respect hakuna, not just munhu iyeye but varume vakawanda vanotaura vakadzi
mabig house vaya vanosve mabig house anogona kunge akatonaka chaizvo or atori better than iwewo but respect pasina. Tinotovanzwa pavanofona paya vachishaudha vachiita sei hapana respect even kana kutaura kwavanoita nevarume. Vachitopedza kutaura tinotovakisa totoitawo zvinotoitwa zviri nani. So this is why varume vachiteza treat them with respect. Vamwe vacho havatogoni kana kubika havana vanondongotreatwa kunga mhino mudzimba imomo. Murume ambogarira izvozvozvo kunoedza wakanaka kana kuti wakaita sei kana mune muchato 50 years anogona kutongosiya akaenda. It's what you do and it's not about kugeza kwako or style yako yaonayo kana kuti chii. Respect kune vakadzi vakawanda akona. They don't respect these men because and varume vanoda respect and vanoda love. Same nevakadzi. But murume vapei position yavo because ndivo misoro yemba. But problem nevakadzi vakawanda vane mabhora sterek. Ndinonzi ndini. Saka that's why vachizosiva. So yeah. Saka muri kurespect. Totovapa respect yese. Tovapa respect yese kuti ndibaba vanotobikirwa kwazvo. Nyama dzakachena kuti zvemishonga zvekutaurwa izvi. Wakaona udaisa mishonga uda kuspice apo zvinhu ka. It means there's something wrong newe because rudo harisi rekumanikidza. Unoita nemwoyo wako wese so. Pamunhu rudo wobikira munhu everything. Woita zvakanaka. You don't have to try too much. Wakaona udaita zvemishonga zvekutaurwa izvi nezvekupenga izvi. Saka zvamuri kuti muri kuvada zvisingaiti. Muso wakaza kufuma vakati mangwana ina handichadi mukadzi wangu akuzviziva handichada kuda kusiya muchadi. Ambofa kuna kwanoendawo. Because rudo rwacho totodanana kwazvo. Tese todanana tiri murudo hakuna hazvimbofa zvakapera izvo. Wosaka zviperi chero akaita 50 years muchange muchingovepowo muri small house makadaro. Ninge toripo tiri tese tato family imwe chete. Ko makaziswa kuna medemei kana madi kuchingoti wenyu zvemukadzi wechipiri kana kuchiita. Kola hello. Kola. Mati. Ndati madi kuchitwa wenyu mukadzi wechipiri kana muchiti hakuna kwamuchainda. Aiwa kutozikanwa ende ndozvitete zvakafamba mushe togona kutopedza tato big house. Mato big house. Kuna maiguru hazvitoriko. Ya pakaipa lesopu maiguru ekunya havasi kuona life because pakaipa. Aiwa kuona vanenge vachitoona ende vanotozviziva but chakaipa ndechekuti havadi kudzidza ende havadi kutraya because munoonesana because sometimes unofanira kumboonesa umwewo kuti ngadzidza pakadai because hazvisi pakuvengana izvo. Manenge machongodawo murume umwe chete mese. So sometimes unobatsirana because inini zvinotorwadzawo mwoyo wangu kana murume wangu achinetswawo nabig house. Mutritewo zvakanaka ina akatorwadzawo ndenditorwadziwa handidi kuti aite BP panomboendawo kusaidi kwenyuko kunge aramba achifara because kuno kwanenge achifara. Fadza mutengi wewawa. Aiwa kusikufadza mutengi kutongofadza rudo connection nezvese zvinenge zviripo ipapo. Kwakafuma achiti maiguru vagadzirisa nhasi zvinhu zvanaka zvanaka inini zvokuchaita second small house kana chi maiguru vakatombotraya problem maiguru vanombotraya zve2 seconds. Mana maiguru vanotraya 2 seconds vakaziva kuti kune munhu anobva ngotraya 2 seconds then obva dzokera unhu hwavo zviri muropa memunhu. That's one thing vanhu zvanofanira kuziva. Ende haukwanisi kutraya kwamwe munhu kumudhurana namaiguru kaunhu. Munhu fanira nakidza so iva nehunhu pambofamba uchiitawo zviri sex zvinhu zvakanaka. Problem yana maiguru havadzidze ende kana vauda kuita beta vanoita kunge vari pacompetition. Zvakuti kana vanomboita overdosing. Saka kwakaipa. Maita basa kola regai titori 2 more calls tisati tavhara hedu tagarisa panapa. Terrible. Shaka. Hanzi nakola I'm not going anywhere anytime soon.
ini ndiriwe pano kwekuinda ndokwandisitorina ende ndichagara pano nokusingaperi nakola he pakaipa amen. Hello, Sis Mary. Hello, Kola, maswera sei? Muri right here. Mushe kanjani? Mushe. Oh. This is still my big house. Toskera maskera. Tirikunzwa tanga chingonzwa vanhu vachitaura nezvemasmall house. Dzimai mwefoni yenyu. All right, okay. All right, hold on, Sis Mary. Sorry. Sorry. All right. Yeah. It's just to be my big girl, Sis Mary. Yes. Now we are to talk about big girls. Sister Katokosha, Panapa, Tilba Corinte. This is not a chance, my big girls, means about Corinte. They move baby, right. Vakorinde Bible mona achinzi vakorinde varimo takatokosha ndikutaurire masmall house ini ndiri pamasmall house because ivesas iyi handisiko kunzwai muri pachii pasmall house kana pabig house ndiri pabigi pavakorinde ndiri pavakorinde ndisi vakorinde vacho mabig house isusu ega tichitaurire masmall house kuti murume akuchive ndati ndini ndinenge ndatoitowo apirako kuti utonyengwa nemurume iyeye ndakambozvitaura naye last time basa racho ndini ndinenge ndichitoita zvese zvandinobata zvandinoita muupenyu kuti utomuchiva futi akatopfeka ndehwe andaperi kandakuti ndehwe andaperi iyoyo waari kukuvhurira icho chimboribodo ichocho ndechangu ndindokenga ndakatotengesa madomasi mufunge ndatobva kuchiwacha kuti auye futi kumba kwako iwe small house murume achisiko kuti madhaku kudai ndinode anenge agokwandiri saka munyama yese masmall house ndakukuudzai nhasi uno kuti panobva kwatiri muri kunoiswa zvimweya zvezvekwatiri mweya yaari kubva kwatiri isusu achiita iyoyo achirara neni achivata neni iri kuenda kwamuri imini masmall house hamuna kana life andikutaurira masmall house hamuna kana because paanobva nespiriti yangu achienda kumba kwako iwo spiriti yangu inenge ichitomuteerawo because chandii ndakabata ndakamuona asina bhurubha murume uyu ndakamuona asina hembe murume uyu ndakamuona futi asingagone kana kukwira kukwira kuita masmall house chete miyesisi ndimbosumuka bichana zvinoda kusumukirwa izvi ngatimbosumukira masmall house vangatofunga kuti vangabhura isusu pavanoziva kuti pavanotiona tichiva amizive masmall house pamunogara pasitiro ravo ndakagara imari yanenge ndakatorwadziwa anouya muri masanzi chikafu chete ndinozochita seko naye chikapa naye baba ini ndakaneta ini ndichirwadziwa hama dzenyu dzichirishungurudza mumba mangu mune makati zhii nehama dzemurume am talking about zvinhu zvinostressa futi hama dzemudzi ndikati zhii munenge hamuchandiona semunhu because ndakaremerwa nemutoro. I don't think kuti Kola vakurwadziwa, but I think Kola pane wavari kutoudza
life. If you want the honest truth, kola vanenge vantorine small house iri kuvashungurudza iri live. So small house, if you are there, this is for you, because I could sense vachitaura ndavazwa enga iri muvoice ravo kola ava kuti vane small house iri pano yavari kuda kusenda signal kana kuti message kwairi. Kola, go ahead. Yes, handisi kutuka zvangu masmall house, but ndiri kutaura fact, but inogona kuita fact. Andishandisa handitya ndiri kune America pamwe ndaenda kuBotswana ndaenda kuSouth Africa ndakukwidza ndege ndakudini wouya wondishandisa. Unokwira mota yangu nesmall house yo ndo baba. Unorora futi nemari yangu yandenge ndakashanda inini iwe wesmall house iwe ibhotere. Mari iri kusenzwa nemurume kuti murume aite businessman, kuti murume aite manager okay, kuti atengesa madomasi imari yangu iri masmall house. Isweti rangu iri sweti rangu nerangu ari guys vari kufona imbomire kufona please, imbomire kufona vari kufona, imbomire kufona munhu aripo atanga apedza. You can hear kuti she's ane anger within her. Enderera mberi kola. Kuchengetera vana nokuchengetera vana iwo hakuchengetera vana because unenge small house wanonakidzwa wanobatwa zvaunobatwa zvisikopori zvidini ine unokunda kwangu ndokubvisa mugaiwa ndozviripo ndozvandinazvo because ndine chironga upenyu newe musikaperi. But iwe small house tiri padebate small house nebig house. Iwe small house uripo pakutenga porridge reserelaki, ini ndiri paporridge remugaiwa nokuti ndiri kuronga upenyu ndinovaka musha. Iwe small house iwe unoparadza musha wangu iwo. Kola, are you sure? Kola, sorry, my sister. Are you sure the small house is watching? Ari Papa Diaries. Mati? Are you sure the small house are Papa Diaries? Kuibata ndaibata kubva muchitanga kuibata ndaibata kubva muchitanga kutaura because ndatonyatsanzwa kuti no, you are not okay. Yes, mota yangu unoshandisa dzandinosenza siku nesikati unenge uripo muchidya ini ndiona kudya kana muri usina mafuta iwe small house iwe uchidya machips unofunga kuti kuti mangwana rako rinonaka. Saka ndinoda kutaura kuti varume chimbonakirwa ema2 minutes asi nerimwe gore munozozviwana. Ndosaka muchizoona vamwe varume so vachizoita marombe mushiye kuti kubasa rapera seko kwete kuti teshe bata mishonga unenge uri munyama misodzi amuzivi kuti mimi isusu mabig house tinochema siku nesikati tinenge takakutarisa iso toti asi chii because makatiwana zvatinenge takaita semasmall house zvatiri izvozvi tinotogona kutokoira tinotogona kutambira tine zvatinenge takaita kutoti iye unzi uri kubva pamba ipapa pamurume rega ndikutaura SIS MELLY varume vazhinji hapana chavanoronga isusu vakadzi mabig house tisinoronga kuti ngatitenge imba ndakuda friji ndakuda kudai mwana ngaende kuboarding. But small house inenge aiwa ini ndoda kuenda kumanicure. Yes, tinoita manicure, sorry ndakutora language iri daft. Ndini ndoda kuda so because small house iri pakupudza but isu tinovaka tigogumburudza imimi varume. Saka ini ndoda kuti varume kubvira nhasi mutinjirewo tsitsi whether tingatadze kupfeka zvinobatirira, tingatadze kubika, tingatadze kudini, asi tinjirewo nyasha. Mukatarisa vana venyu whether ndisina mwana but mukatarisa kwamakabva tinjirewo tsitsi isusu mabig house varume. Ndini kuti munopa masmall house imimi ndii munoenda kumasmall house moti uyu adaedai because mune makufarisa nemari dzedu makutora mubhedze kuti udzi kundi kuti udzi nkana kuti udzi mombe izita rangu inini pamwe neshavere kuti iwo unzi iwewe
kuti unzi murume pane vamwe varume ndini ndinenge ndakatomira kuti twasa ndotodza kutorara kana kuvata neune mastress ekuti unongodhadza haadi kuti ndirare nemi tererai masmall house kuti murume musidadza yakundinyima bonde tinenge takaneta because zvatinenge takarota zvatinenge tinazvo masmall house zvinenge zvakawanda tinenge tine load. We've got a lot of load. Imwe yacho load ikatikuudzei because munofunga kuti muri kufarirwa tinge tine load yekuti mangwana ndichanoita sei, mwana anoenda kuchikoro, mangwana amainini vari kuuya, mwana mukoma ari kuuya, baba mukuru ari kuuya, amwene vari kudai, atete vari kudai, iye murume ari kudai. Tinenge tine load. Musafunga kuti hatidi varume ava because kana tisingavada tigare navo ka tinozovazvarireko vana 2 3 4 kana kusazvara. Muri kupanzwa masmall house. Saka masmall house ndakukuudzei kuti kana madzwa varume musadze ndinozomutini muri kupedzerwa nguva. Ende mutora tida kukuudzai pachivanhu, pachingezi, pachichechi. Ega ndikutaurire ini the more yandinochema the more yaunorwadziwa futi because handigone kuchemera mahara memba yangu because murume wangu ndinenge ndichimuda kuti ndimuchengete kuti anzi murume ndimuainire bhurugwa wokuti kwamana akapfeka sheti yakanaka nebhutsi yakanaka iwe womuona wotora siti randinogara iwo ndorona unonokwirirwa iwo mari yandinosenzera ndisingadya mumba iwo achikutengera grocery ini ndisingaone grocery masmall house sit down endera munotengesa madomasi tisazofunga kuti mafevherwa muri kupanzwa. Hapana chinomboitika muupenyu hwenyu kana makaona mukadzi mukuru akasungwa kwete zvemushonga kwete zvekuti anenge achinamata but murume kana akatoita izvozvo achiziva kuti ari kuita zvinhu zvakaipa hautokomborerwa unoita munyama. Handidi kutaura hangu zvakaitika pamafacebook because hazvinei zvinhu Facebook. Ndakazoona mumwe munhu akazodzi girlfriend yakafa neboyfriend neboyfriend pafacebook. Unenge uchichema, unenge uchirwadziwa kunzi iwe ukapfeka bhurugwa girlfriend yangu inopfeka bhurugwa bhurugwa iroro masmall house. Munomboziva kuti mari yacho inobva kupiko. Mari yamuri kupiwa muchinwa dori, mari yamuri kupiwa muchidirwa tu muchirenderwa iyi. Munomboziva kuti imari dzedu masmall house. Unomboziva kuti imari yedu yatinotosenza yekuti dzimwe nguva ndinorara ndisina kana mafuta, vana vanorara vane nzara. Ende makamboona here masmall house ndikutaurire, makamboona kana ukarara uchida kuronga plan kuti toda kuti zvangu zvifambe, toda kutengesa musika maurione madomasi, makamboona kuti hamudyi kana bonde chera muri kutaura kuti munokapaidzwa mugochukurwa imi marume. Ndezvekunyeberwa kuna kwekuya. I believe, I understand. Hold on, caller. Hold on. You know, when you grass remember. Small house, yeah, caller. I think Mozivana, you are here. You know her voice. You know Ziva Kuti. She's talking to you. And please consider, think again. You can hear this lady is hurting. This is not nice, eh? Kutawara kwa tongote kukau can be a very powerful prayer. I don't know. I'm not telling you what to do, but kutara kwa kuita uku kana ininda gona I don't know caller anditika but kana ndapika in the voice kuti no she's not fine, she's hurting anditika you definitely know who this lady is. You are listening caller. Ndiko kupamari futi edoro kunyengerera rudo vega ndikutaura SIS MELLY sikuenda kupedza chameni ndinobonyengerera munoziva zvachinoita musazonyebera kunzi hatigone kubata varume. SIS MELLY musanyeberwe, musazonyeberwe. Ana mabig girls nobata varume ndinogokutengera hembe, ndikokutengera mota, ndikokubikira, ndikokuitira zvese zviri kutaurwa izvi. But kana munhu ane nzira yake, ane nzira yake. I believe the husband is here as well. I believe the husband is also here. Vese vari popana. From what I'm picking, the husband is also here. Ane nzira yake seri anditi ndiko namba yekubotswana maiona. Ndaiona Saka anenge nzira yake, munhu wese anenge ane nzira yake yekuti anenge ane zvinhu zvake. Saka imimi mama small house chimbopaka izvenyu zvese zvamuri kukuidzwa. Iwe kana watengerwa mota imbobvunza kuti neyo mari uri kuwana kupi. Kana une mukadzi akati ndine mukadzi ibvwa hana yako ngairomere
ibhorode ndinoda kukudzidzisa masmall house ndakazviexperienza izvi ndinazvo izvi ukaona wakwira mota yemurume womunhu uchiziva kuti murume womunhu kana kuti mukadzi aenda kubasa wapinzwa mubaba mukadzi womunhu kana kuti warara nechinhu handiti sisimera pana vana pagroup apa kana waona kuti ukurarwa nemurume mbori yemurume iri kuuya futi kwauri iri kurara neni spirit iyoyo kwandiri ndine enga usazofunga kuti kwauri unogona kana ukabata mushongo upi masmall house ungatengerwe maimba sofa rakapfura rangu ungapfeke mapfeka because masmall house munopfeka munokunda isusu because isikati akupfeka tinengeta kuti musanditengere mabhurugwa akawanda anodhura 6 rand or 6 pounds nditengere hangu bhurugwa red $1 because ndine kufunga kuti makatenga rakawanda ko mangwana vana ko ana amwene ko ana tete ko mhuri ko peturu ko magetsi aya muri kupanza saka small house haizvifunge kana foni small yakutengerwa mandi iri kutengwa neziya rangu imbini saka imi masmall house ndakukudzei kuti pamunoitirwa zvose izvi musazofunga muri kudiwa. One day it's one day. Zvinganonoke sei zvinozokubinga ichete ndatenda zvangu Sis Mary. Yeah. Hey, Kola, thank you very much and I hope kuti message yasvika. Thank you very much, Kola. May you find peace and comfort within you. Thank you, Kola. Right. Guys, sometimes we don't even need to ask a lot of questions. Munongozvinzwira nekuzvionera Kola no yake ari indirect, but kune vanogona kuita 1+1 vanokurumidza tobata medzi zachiona kuti the husband is here because papa chiro wakwese both ukune ukuku. And from what Kola has said, from what she was saying, kuona kwangu I think she has invested a lot marriage yake. Andika semunhu ari kure anga achiinvesta only to find out kuti kune small house iri kuitirwa zvese izvi. Ari kushanda ndikushanda ndiri kure murume wangu ndikuita this and that and that and that. The small house is now driving mabenz aya small house yakutomutuka yakutomitira zvino nezvino yakutomusvotesa nemari yemukadzi ushu handiti mazviona. So anyway, I don't know, kungotaurawo. Kola hello, zvafamba seiko? Hey, hello, ndaona ngurabvira kufona ende. Taswera, mushiri balai. Tiripo. Maswera, my dad is namwe. Ese monoeni. Saru kufara. Okay, kuna madha vachangobva kuva. I am so sorry you are hurting, but blaming another woman for your hurting is not fair. I am not loyal to you. I did not do my wedding vows newe. Munhu ari loyal kwa uri murume wako. Ndini ndinonyengwa, not the other way around. And nyengi murume wemunhu. Murume wemunhu ndiye anondinyenga anditi. Saka nyaya kuya ne-blaming game. Kuti misozi yangu, minamato yangu. Guess what? Mwari ndiwe munhu wese. Mwari ndiwe munhu wese. Ndoda ndakanzona kwanda glorifier Esther. Esther, we were righteous women of Esther, gracious Esther. Pompous, ikabisiwa per position. Esther akapinda per position. That's how life works. You are not God. You do not curse mwana womunhu in any way whatsoever. Yes, you are paining. Unogona uchigwadzisiwa in so many different ways, but I am not loyal to you. Munari loyal kwa uri murume wako. Ndiye ari kuhura. Unoona kune masimola sangachiya pana patira nyaya kuti bonde wati ndazokwigwa. Kana muchiri kuglorifya sex nemhaka dzokuti kuda nemurume wemunhu wakarasirwa stereki. Ende kana achiuya kwauri department yekuti akuyazokwirana newe tete. Yakuglorifya kuti ini ndinomushesa, ini ndinomupa what, ini ndinomupa what. Ausati wadiwa nemurume wemunhu. Nokuti gora unodiwa nemurume wemunhu zviro zvakana nebasa rese. And there is a difference between a disrespectful small house and a respectful small house. Kana umona nevarume vekuti it's been years, over 4 years, kana 6 years, ngumashana girlfriend, usingazvizivi.
yayo isingadi newe. Kuna vamwe vanhu vekuti ukatonzi kana zvichinetsa ngaende unototsikawo madziro achiende unoda kuti aendepi kwakuendepi kana usina mukadzi wako handikude usazvinyepere zvako ariko masmall house anomira nemi musatombonyeperwe zvenyu mai vanga vachinyepa kunzi kwai tinoisa maguru kuzasuko shamwari guru unoriziva ukariona rinopinda kuzasukoyo unoriziva ukariona kuti ringaswera musoro sezuva kana iri mishonga yako yawakashishayo yawakatadza kuishandisa yomba mako make sure kuti iwewo ndiwo wakatadza kuishandisa from the beginning. I think it was when a few days, the day before yesterday, Tangalizing. Takatara kutekeza kupinda my filling station. It was supposed to be a learning curve and duty. This is sana kuti munombo right thing. In need as much as in this small house and duty. Muruma wako ndinomudani moyo wangu wose. I am not after his money. I am not after anything. Tino connection, tino wirana, tino seka, tino chorongo wa ozhunu. Tinotetawo stress yekuti hazvikubalansa unonzwa kunzi kwai ivavana stress tinotetawo stress kuti tasida kutenga chakati saka manga mati kudii kwanzi aiwa mari haichakwanisi kubuda kunobuda mari yakati. Not everyone is out there to destroy people's marriages. Not every single woman is out there to destroy other people's marriages. Some people are truly in love with someone else. Just because he's married to you does not mean he's not my soulmate. Saka zvekuuya tichida kuita senge mwari ndiwe munhu wani mwari ndiwe mabig house mwari anongodaira munamate mabig house mwari anodaira munamate munhu wese kana muchiverenga bhaibheri unoona munhu achikota kuti kwai adamu aikoika mwari haana kuti adamu eve naevelyn enda kunoverenga bhuku raesther uone kuti esther akapinda sei mumba big house yanga iri pompas ikabviswa paposition. Go back and read, go back to the basics. Unaona mna chikota kuti kwai Adam na Eve na Evelyn mubhaibheri maconcubines the wisest men in the whole earth for histories and histories angane vakadzi vangani angane masmall house mangani angane maconcubines mangani the wisest men to ever walk on earth. Mwari ndiwe munhu wese anditi. Let's stop doing the blaming game. We are not to blame as women. The men are to blame nekuti they are cowards. They do not tell us the truth. They lie. But tinovengana isusu as women and yet tisi tiri kunyepegwa every single day of our lives. Inini andane murume munhu ndigwe entertaina nyaya dzokumba kwake. It is not my place kuentertaina nyaya dzokumba kwake. Ndikudziwa for me, my rule, you do not talk about your wife kana uneni. She is not my business. She is your wife. You do not talk about her name. Your men are so disrespectful. Unotomo munachiti pai nemakazi emusinga dukwanizi kana achikudana zviri kukurora. Unasenga ini ndinoda kurogwa nehure. Ini ndinoda kurogwa nehure. Zvari kuhurira iwo chaanogeza kukura pandirichi. Ini ndinoda kurogwa nehure. Andidi kurogwa nehure murume wako ihure. Saka zvokunzi kwai kana achikudana zviri kukurora. Andidi kurogwa nehure nekuti ndozvinohura. Not the other way around. Ngatiregeze kuvengana sevanhu vechikadzi. Ngatiregere kukesana sevanhu vechikadzi. And yet men are the ones to blame. Unokesa mwana wavamwe vanhu. Watch ari kuhura, you're not kissing him. Watch ari kuhura, you're not kissing him. We're not blaming the men. We are blaming each other as women. Why my sister's keeper? Sister's keeper on what ground? Have you ever talked to me and found out how I got in this situation? Have you ever gotten to do a heart to heart? You want me to be your sister's keeper? Have you ever talked to me with the same situation? Unaona mwana achaidzwa kuti kwai kwatava nemurume kure ndakamwana asina kana juno anga asina kana mota akakuzwa kuti ndanga ndisipo nguva yese ndiani pamakatanga akakuzwa kuti ndandisipo ndiani akakuzwa kuti ndanga ndisipo paigara muone room mubhedha uchivhozvoka pakati ndiani ndanga ndisipo akakuzwa kuti ndandisipo ndiani. Let's stop blaming each other as women and start understanding each other. Because sometimes a small house is not the one to blame. Murume wako is the one to blame because he's the one who goes out. He's the one who breaks the marriage vows. He's the one who's disrespectful to you and me. He's the one anoya nenyaya dzako. Munomboziva kuti vamwe vanhu soka zvimwe zvinhu zvinoitwa muvarume vanhu zvinonyadzisa. I was hoping someone was going to call and say this story. Unoona varume vevanhu vachigwira girlfriend. Vese vachizoti varume vevanhu
vakadzi vakavata kusimba asi varume vevanhu vanenge vachigwira girlfriend mumba megirlfriend varume vevanhu two both of them know that they are married but varumba megirlfriend vari kugwirana girlfriend varume vevanhu varume vene zvavanoita zvinonyadzisa panze apo asi noita basa kublame vamwe vakadzi panze apo let's stop blaming each other and get to know each other as sisters. Kana wazama kutaura neni inini Sadoreni handiti ndarasa muromo ndopaunozoti aiwa ndakazama kutaura newe but haungandidani kuti ndiruvhure yesu yangu haunganditi mari yavo kudya zvakati hatishandi akakudzai kuti hatishandi ndiani akakudzai kuti kudya mari dzevarume venyu ndiani. Not all of us are out there for money. Not all of us are out there for the sex. Some of us truly love these men at the end of the day. And we're not out there to destroy. Like a filling station in a guilt trip, name a crocodile tears. For being insensitive, but at this moment of time, can we stop blaming each other as women? Because when I put the person in this, I'm so obsessed with an munu wechirume. When I name muso kumberi, they are going to person is. When I name muso kumberi, they are going to Tirengani. When I name muso kumberi, they are going to Troyan. When I name muso kumberi, they are going to Tinia Senenika. They are going to disrespect. But no, he is the glorified husband. Mumongo akazoka, ndakakupa testimony ndakatanya, vamwe vakatanya December yese mukliponteno tikashaiwa basa. Saka ngatiregerei kuda kuglorifya zvinhu pane basa rese kuti tinotenda Mwari akazodai so asi ndiye angachiura angauya kuzodestroy ndindakamutsvaka ndovadzega 2 cents dzangu sisimeri mwene usiku wakanaka. Hey, all right, Ilbo. Hiya. Yeah. Hiya. And the calls are now coming in like shit. The calls are now coming in like shit. But anyway, get it to the caller. Hello. Hello, caller. SIS MELLY. Muri say. Mushe maswera here. That's what Maswera say. Achishivara inene because hey vanhu vakupinda mumafelix. Endera imbe. Okay, all right, thanks. I just want to contribute on this issue. Vanhu vechidzimai sure. That's why nzvimbo dzakawanda it's like avakurudzirane. It's like they always to be jealous on each other. You understand? I don't know why. Isu varume vacho futi tinenge takagara kumateresi tichivaukera kuti vakadzi wai vasingasapotani. You understand? At the end of the day, vakadzi ndivo vanenge vakunetsana, but vakadzi havanyenge varume vanonyengwa. Ini hazvangu toda kuti it's like I can say I support my small house the other way around because it's like my small house usually they know what to do. Vanoziva chero vachifeka avo vanogona kufeka kwacho kuti vabate varume. It's like chero vachike vakataimira bag also vanozvigona. They know how to pretend so that they can, you understand, vagona kuwina varume vacho. Yeah, sometimes ndingangoti mama big house they must learn kuma small house or vanofana just kungodzidza in general kuti kana vakaona murume achinge ari kundohuraura ari kutiza mumba chii chinenge chichinetsa or something because hapana chinhu chakanyambokura. Nyaya iripo hombe inyaya yerespect nenyaya yekuti munhu kana audzike like you know ukaudza munhu kuti wachinja or something anobva amanya kupinda mumafeelings. So izvozviye zvemanje zvinoita kuti varume vasazoita sevarume vamaitaura vemagonyeti avo vaiti tino zviunu zvinochukuchwa whatsoever. You know, that's some of the things zvokuti vanhu vechikadzi or mabig house they must learn usually because because ndizvo zvinomisa dzimba dzacho. Izvi zvemari staff whatsoever zvavitaurwa namai vanga vachiti ndinendamba ikubotswa. It's second issue. The first thing chinotomisa imba yacho
zvinotangira pabonde ipapo zvichienda mberi. Zvimwe izvi vanogona kuzoekta kuzoti ndinopefoma ndikazodai vakamhanyira kuti ndinoziva hama dzemurume vana anti vana sekuru madzimba mini. Those are secondary issues. You know, nyaya yekutanga iri pavantu. Because you might love all these people, but you also going to satisfy murume wacho. Still, it's non-starter. I think that's my contribution. It's just that I can't relate. You know, I wanted to ask the other guy, Angachi is on name. It's like respect. You know, Shandi, you must work hard, like so to gain all those things from women. You can't work hard for like you think that you are seeking respect. Respect is supposed to be there. It's not like a negotiable issue. It's like they must be respected. We're not saying that respect you, but you know, so when much 50-50, you know, those people who are negotiating my rights were so my equal, right? But I don't think it's the right thing to do. You know, you must know how to do. I think that's what I can say. You know, I wanted to contribute on this. I now with a small house, so it's fine. Okay. No, thank you very much, my brother. Thank you very much. Of course, actually, they're now coming in like this go. Hey. Thank you, Sister Melissa. Thank you. Sure. Bye-bye. All right. My calls are coming in like I don't know, because I think Lorraine, as much as wafona ukataura whatever that you have said, people, I mean, right. Caller is back. I just have to take a mupezerani. Right, caller, hello. Hello, Sis Melly. Oh, Sis Melly. Madzoka. Kuita kuna Mr. Wangachikommenta naBudhara kuti handisi iranga ridebate revakadzi mabig house nemasmall house, but chandachida kutaura ndechekuti imi sisi munomboziva kurwadza here kunoita imba, because maybe havasi kuziva kurwadza kunoita imba. I think vari kutora in personal. Anyway, it's okay. Hazisi zviri izvozvo zvavari kutaura tiri masmall house. Sisi ikaenda kutaurire ndati ndiri kutaura hangu, ndiri kutaura ndati isusu mabig house hamutiudze zvebonde imimi ana mahureni. Bonde tinoriziva from A to Z. Murume tinomubikira zvamunota mashata brehai, lasagna, murione mazondo, whatever, tinozvibika izvozvo. Tinotopfeka zvekuti tikakupfekera imi mana sisi futi hamugona kupfeka because munokweretana hembe dzenyu. Tinotopfeka. Tinotoronga funge upenyu. Ikaenda kuti sorry Sis Mary, maybe I won't sound bitter, but ndikungo sound because ndira kupindira kola naBudhara. Ende zvavati vaviri, amai vatara zvevaviri. Mukoma rega ndikutaurire zvinoita imba. Kana murume afunga, imi muri murume mune machendenyu, munotofunga murume kana asingakude, wedza umutengere bhasikoro. Zvakafanana nemuroyi. Muroyi umunatsire sei manheru, anokuroyera mwana wako manheru. Handitya. Handisi kuti mukoma rega ndikutaurire zvamataura izvi. Ndati muroyi umupe benzi masikati, anofamba achimhanyisa manheru, anosi kukuroyera futi mwana. Murume chandida kutaura kune varume vedava, ndiri kukumbira hangu kune varume vachiri varume vachateerera kwete zvokutanza vanonzwisisana kuti hama, kuti ndizoda hama yako iwewo, ndinenge ndakuda iwe mani, ndinenge ndatokuda Sis Mary, kuti ndide amboendivazara. Sis Mary muripo? Tiripo, ndakateerera. Kuti
nepitcoat nebhurugwa necovid izvinohororwandinge ndakasangana newo pamubhedha handigoni kungozvifunga. Imi masmall house hamufunga namwene nini, hamufunge. Right now masmall house munoda kugara ndikati chiko sesimei, munoda kugara nanabamiri, munoda kugara natete. Ana mwene vanoenda kunongono dzvaiposi kana vari ana mwene vechihura. Asi kana ana mwene vanoti ndakuenda kwamai Sinyoro, ndakuenda kwamai Pondo, ndakuenda kwamai Nyati. But imimi munoda kuti munombofunga here kuti amai nhasi covid toita sei now. But isusu tinotofunga. Saka da kutaura pana brother wapesisa kutaura kuti anjadzi musazofunga kuti sisi mabig house hatizivi chinonzi chigaba. Tinotochiziva, hatizivi kubika. Tinotopfeka kukunda imimi vacho masmall house. Funge isusu tinotopfeka. Mufunge takatonaka, mufunge kutokunda imimi murumbo uri kuenda ikoko. Because kwamuri kuenda uko hamuna life. And mataurati amai ndiri kungotaura hangu about my sister. Sisi mataura amai nini kuti small imimi. No, rega ndikutaurire ndati imimi makarero namai venyu. Handifungi kuti maizvida kuti amai venyu vaende kuna. Because kana murume abuda akaenda kusmall house sisi Mary hapana chinobuda. Hapana chinobuda. Murume kana atofunga mukadzi atoenda kusmall house chitoziva kuti wasemwa pabonde. Chawabika wasema. Sisi Mary ukapfeka bum shot, ungaite hipi rakaita sei, unganake sei, ungageze sei. But kana asisakude anokuona, sorry mukoma, ndikataure pagrupu yechinyadzi, anokuona semasiwo semadhodhi. Chaachada manje haachakuda iyoyo. Akapedza newe akakushandisa. Murume, because kuti nini masmall house mude varume vedu? Because imari dzedu ndosati kuti kana chiti mari imari dzangu dzegarden ndinorima muriwo nematomatoes ndiri muno mugarden. Imari yangu ndinorima zviyo kuti murume imimi small house haumboda murume asina chinhu. Ndibatei panapa. Hamuna murume munoda kuti ave achitipata. Guys, vari kufona chimbomirai vanhu vaite call out their hearts because panapa patove neclash yakasimba. Regai musafone kana paine umwe munhu mukudisturba call yemunhu anenge ari paline. Mbomirai kufona kana pane munhu anenge ari paline because patove neclash and ofuchi manje zvaiyakutondiremera because kuvharira one sided ndoita kunge ndatora side saka I have to be pakati. Ndinongotomira ndichongoakomodeta vanhu vese ndo yatovepo. Aiwa ini ndikamagaaenderai mberi. Tikunzwa enderai mberi. Alright. That imimi varume kuti muende kune masmall house ikoko ndikabika ukomboti wangu ndikarima mambaya dzangu nemuriwo munene nemari dzangu ndikoko kune small house. Isimba rangu iri randiri kutaura. Ndikutaura kuti hanzi musazotaura kuti pataura ava amai ava, amai nini ava nababa nini ava zvavataura mataura mafacts akanaka. But munomboziva here kurwadza kunoita imba? Ndinenge ndakakusvikira uchirara papa Sisi Mary unosvika munhu akarara panonzi pachikwa pacarpet inonzi paruswa kapepe I don't know inonzi chiko inogadzirwa pabonde unongorara pabonde usina kana pendi usina futi direction. Unozonotsvaga murume kuti unoti nhai Mwari ko ndiri kudhira nemurume kana ndiri kudhira nechipoko asina abataneka nebasa rake rakanaka asina kana direction yekuti akuenda iwo bot rega ndironge ndopedza kukurongera ndakurongera wakupfeka mabag jeans handichataura zvangu zvechismart ndakurongera ndoti aiwa baba mwana chiitai ndakurongera wochiusumukira wakuziva kunzi ndakunzini kuti
ndichinamata siku nesikati nhamo yangu iyi munomboziva. Saka ndoda kungopindira zvangu pamashoko paava sisi vapindira kuti amai ava ende anko vapindira kuti amai ava relationship inini musanyebere. Tinenge tinotoona isusu vakadzi vakuru tisi takatobata relationship. Imimi masmall house hamuna relationship, hamuna. Ndati hamuna, ini ndikukutaura ichoko, hamuna relationship because hamuna chamunoziva, munenge muchinyeberwa. Varume ida munokunyebera yava, vanokunyebera yava. Ndosaka muchiona murume achiti akanyenga kuti mukadzi wangu akafa, mwana kuti mukadzi wangu ndakamubata nechikomba. Varume ndipindure kana muripo. Mukadzi wangu ndakamuona nechikomba, mukadzi wangu ndakamuona nemuroyi. Hamuna alive. Isusu tinotoziva mabig. Ini ndiri kumira nebig house kuti big house chainobata. Imimi vakadzi vadiki imimi varume inzwai kutya, inzwai kutenda mani. Tenderwai. Ingotenderwai zvamakaitirwa neiyo big house yazoshata iyoyo. Munhu anoita masicha ari kutadza kufamba achizvara mwana SIS MELLY. Muri kumanzwa mukoma. Munhu anozvara mwana obva anozvara mwana obva aita gumbo remara. Munhu anobva atanga kupenga. Munhu anopiwa chirwere cheshura matongo. Munhu anotanga kuita zvimwe zvinhu zvokuti anoita inonzi bipolar. Inayo yarume ivi. Muri kupanzwa. Inayo masmall house. Inayo masmall house. Ini masmall house. Kana varume vedu vaita nyaya semusingazomiririra. Ndozvandakuda kuti masoro muchiuya. Hamumirire varume vedu kana paita problem yekuti ndepe mari, ndepakuda kubatsirwa, pakuda something. Hamumire. But muri pakutishandisa. Pasine small house. Pamberi nebig house. SIS MELLY, ndiri kutaura izvi. Ega ndiri kutaurira zvandiri kutaurira, ndiri kuzvitaura izvi. Ndakazviexperienza. Ndandisina lakukuudzai. Andimaona kuti nhamba yangu iri kuBotswana, ndiri kushanda muBotswana. Ndakazviexperienza SIS MELLY. Ndakararama life yekuti ndikakudze hama dzangu handida attention seeker. Ndakararama ndikakudze kurarama kwangu imini hamukuzive imi masmall house imini. Hamukuzive because hamukuzive. Ndosaka muri kutaura bullshit. Imi varume imi makatitadzira. Ende makatitadzira zvakaipa. Ukamborarama upenyu hwekuti unochengeta murume, wochengeta hama, woita zvese, murume wokurasisa so. Ukamborarama ine upenyu hwekuti unosekwa nembwa dzese so, murume asingakude achikushandisa. Uri ndichiamba mako so tichikuseka kuti mainini, usingazoti mainini, uchingoti titete iyama, iri rwere murume wako. SIS MELLY, takararama, ndati ndakararama. Uya taura uyu ndamuziva zvaro. Ramba uchitaura ndiri kuziva. But ndati SIS MELLY hakuna. Hakuna. Mwari wangu, Mwari waJehovha Rafa, tibatsiriwe. Mwari, ndibatsire. Sorry, SIS MELLY. No, it's fine. It's okay. Varume mimi munotitadzira, munotichengetesa hama dzenyu. Tofunga kuti tiri murudo, tochengeta hama dzenyu, ana tete venyu, ana mai guru venyu, ana sisi venyu, ana baba mukuru venyu. Tozokuchengeterai futi dzimwe hama. Takuchengetera dzimwe hama. Yes. Takuchengetera futi dzimwe hama futi again. Munokanganwa problem SIS MELLY. Varume vedai vakanganwa, handisi kuvatuka. SIS MELLY, don't get me wrong. Guys, I just move this, guys. Let her pour out her heart.
let her pour out her heart. I'm just here to conduct the life. I'm just here as a neutral somebody. Anditika murege aite pour out her heart. Probably maybe hana munhu wakambotaura naye wakamboudza whatever that she went through or what she's going through. Let her pour out her heart. Musiye ataure kusvikira mwoyo wake wamira. You can go ahead, call. Andisikutuka vana baba kana mafunga kuchagana mahurirwa, yes, move on. Pakana musina kuhurirwa varume musaende kandi kwamuri kuenda uko tinokudai ingoti gezesawo zvauri kunoona kune hure iroro rauri kuenda. Sorry sis Mary, I can say hure but havasi mahure. Ndigezesawo ndiitira kuti kana ndichida nditiche ndidzidzise zvaunoona kwete zvokuti unoenda ndinokuchengetera. Chinhu chinondirwadza sis Mary isusu iri kutaura about hii ndiri big house proper by professional. Don't worry about my comments say ayo vana basa vasiye ndopamunonzwa mahure anenge akutanga kutaura because havana life ka. Isusu tikona varume naye varume imbondinzwai ndokuti murume wese ane mukadzi wake unzwe meseji because meseji iri kubva mukwati ndakaiexperience. Murume ane mukadzi wake, please kwauri kuenda ikoko is the same. Sisimera ndinobvunza kutaura zvinyadzi here ndisikazoblokwa. Go ahead. Bechera muri kubata baba, bechera muri kubata rakafanana nekwamuri kuenda izvi. Whether handina ma-V11 handina matinji because tinosikwa kakasiyana. What is tinji anyway? Chiko zvinonzi dinji hazvina basa izvo. But pauri kubata ipapo, pauri kupinda ipapo, wadi kungondida semadire uri kuenda ikoko. Wadi kunditreata zvoda kana uda kutiende out, let's go out. Pfeke mini, ndipfeke kamini. Kana kuti ndipfeke something. Rega nditeka zviri kuita ikoko. Ko munozomhanyire muchiti mukati kokoro musikataure wadi kunditora paside. Munoziva kuti isi vakadzi takapusa. Guys, let her finish talking whatever that she wants to talk, and then tutangira ipapo. Let her finish whatever that she wants to talk. Where is she now? Aenda kupi? Mama. Okay, all right. Madam, tadi kumbodai wadi kumboregeza kupopota chiko chikunyako kuti upopote. Hakuna murume usasikamu asingagona mubvunza mukadzi anozomhanya kugirlfriend kuti mukadzi wangu kupopota. Murume is stupid. Sorry. Murume asatogara nemukadzi kana wakangwara murume tora mukadzi paanenge akafara pepo tora wenda naye kana kupi kana panze kana whatever you are living in a one room. Kwa seko usiri kufara seko uri kuita mama because ini sisi Mary andigone kuzokubikira kana uchiita chihure. Andigone kukubikira ndokubikira se andigone kukupa icho chikapo chauri kupiwa ichi whether ndichichiziya but sazvinozoita manje mangwana ndikandikudze isisi Mary zvazvinoza mangwana ndikazosakana nagarden boy yauya manje ane nzara nepanobva chihure futi. Handidi chihure ndida murume iyeye wandiri kuda. Muri kunzwa ndokwazi azoonekwa nemwe murume because ndinenge ndine nzara. Hold on, caller. Hold on. Guys, ndofunga kuti madiarism akati changam anditi. Caller has she came the first time anti akataura. Ndikataura zvandataura mukazvinzwa. She came the second time andika defending herself, right? Mamunza chitaura. Kune vane changam batanidza iwo 1+1 anditika munyatsonzwisisa. Caller maybe probably anambo wana kwakaita pour out her heart
kana she's going through some things right now, of course yes uchataura kuseri after apedza handitika toona kuti maybe kana achida help anowana help, but for now let her vent. But batanidzai ma1+1 enyu munyatsonzwa zvaari kutaura, mukatsodzikisa gejo pfungwa dzenyu pane zvinhu zvaari kutaura ka muchafind out kuti why she is talking like this, muchazvibata. Enderera mberi koni. Yes, unozoendera mberi wanje because mumba macho murume ari kuenda kusmall house. Ika ndikutaurira varume ana baba mukuru munoenda kumasmall house handisati nazveita, but unozvifunga munoenda kumasmall house munonakidzwa. But seni ini ndisiri nyama ka ndinotumburwa, ndinonzwa kuvaiwa uku, ndinozopesera ndakuti garden boy kana anongoda zvakana madhodha bhini enda kuti uya ndopanotangira nyaya iyi. The husband, if you are listening, uri kuudzwa. The husband, if you are here, and I believe you are here, this is for you. Waudzwa several times kuti ukaramba uchizviita ndichazoona garden boy, neni ndichapindawo mazviri. Ukaramba uchizviita ndichaonawo madhodha bhini, uchandipusha kupinda mazviri. Handigona kuzviita sisi Mary, handigona kuzviita zvakuti ngupa example inoitwa nevanhu yandinoziva. Handizviite, ini ndinongotarisa. Handiti maona vanhu vanenge vachiuya vanotondiziva voice rangu, makabvunza kuti anotondiziva, but handizviite, handigona kukuhurira murume wangu. Iwe uri murume wangu wokutanga, ndakakuda pekutanga, ndikakubatsira, wakandiona ndiri rombe, ndikakuona uri rombe. Siyana nezvauri kuita izvi, zvenyika ino hazvipere. Ndine zvandakaita izvozvo, wedha handigese, wedha handinogesa, but chindisiya ndakadaro. My time is Sis Melly. Thank you. All right, my friend. Ndokubata kuseri andi. Ndichakubata kuseri. All right, iripo. All right. Kola hello. Sis Melly. Makadive makore. No, I don't know the lady. I don't know the lady. I don't know. It's my first time kumuona number dzake pano because it's not even saved in my phone. Andimziye. Ndangoona hangu number kuti iri kubva kwakati, but I don't know her. She can come and say kana aripo maybe munhu anenge ari muma comment section, but me personally andimuziye. And nyaya yacho ndatanga kutozvibatanidzawo pano, andina tomboinzwa elsewhere, ndatanga kutoinzwirawo pano. Right, enderera mberi yenyu Kola. Oh, Sis Melly, yeah. Saka anyway, inini aiwatati iye zvino mazuva anoteti busy. Indenda ngoti I missed the half the show because I'm trying to call. Handisi kugona kutungidza computer ndiri kuti I'm trying to call. Saka ndiri kucall, saka ndichagoni kuwacha show. But anyway, ndanga ndichida kutaura nezvamai vauya apa vanga vachipupuma furo vachipengera small houses. Ininiwo pano pandakatomira panapa nditoriwo big house yakadhingurwa ndikatorerwa ndikasara ndakangoshama muromo. Unoonefesana nemunhu wako. Masmall house aya unodzingirira mangani ukazvifunga kuti wari kutodzingirira naye pangunotori neimwe kana kuti akabva ipapo anogona kungonowana umwe. Ende mai vavo vanga vachitaura zvekuti ini ndakamudevelopa ndakazomudai. The only person you can develop is you kana kuti vana vako. Unodevelopa murume mukuru akadevelopwa namai yake akarerwa kudhara. Iwo pawakamuroora naye wakachata naye ka. Unofanira kunge wakatochata nemunhu akadevelopwa kudhara. Kana wakuinvesta in someone, invest in you and vana vako. Munhu iye kana akubuda kunotora small house dzake uko kawo. Unenge uchiziva kuti ini ndakangogara pano ndiri pano. Regai ndadzoke. Zvekunosera muchirowana nemasmall house. Isusu takadaro ndakarorwa ndiri mudiki. Ndikatorerwa ndiri mudiki, ndikatorerwa nechembere yakakura. Dziya dzinobata pfuti dzekumusha kwedu dzatinoziva dziri high class anoziwa nembiri. Ndiri muno muAmerica muno. Ndikamhanya nekuembassy ndichinoexpose vanhu ndichito hevo vaputsa imba yangu. Hevo ndandiri kamwana kadiki ivo vanhu vakuru. Ndikati hevo onai zvavandiitira. Hevo kuedza kuexpose. Unoenda energy yese ichipera. Focus on you. Uite tunhu twako wega. Moyamurwa nemasmall house. Small house munhuwo. Vamwe vacho vanotonyengwa asina kana chavanoziva kuti kunei. Ende inini
mbuya ava ndichavaexposa kusvika pekupedzisira. By the end of the day wasvika mberi konongona kuti izvo was that even worth it? Was that even worth it? Zvidevelope wega ukaona kuti ndakadi ivo vakadzi vekuuk vaya vanogara vachitaurwa manesi edu iwaya chirudzi chedu icho chemanesi ichi chekuti ndimunomeka mari moti ndakamuunza ndikazomudai develop iwe waisa mari mumunhu iyeye uchimuunza iwe ramba ungori solid uri pauri pekuti kana akabuda akainda iwe unosara uripo. Vana mai edu vaizviita izvo vaingoti ndakabata imba yangu vachisiyiwa varipo vachiti asi vakabata imba yako nokuti vakava nechi self confidence. Paunouya uchipupuma zviri kuita mai avaka so self confidence handidi kuata pamwe mukadzi but self confidence dzako dziri low, une low self esteem, kuwanika uchipupuma uchida zvinogona kumboitika zuva yekutanga zvandiri kukudzai kuti takasvika nekuembassy tichiti nhasi uyai muone zvandada kuitirwa. Unogona kumbozviita uchitanga kureacta but gather yourself, put yourself together kuti wofema wozvibvunza kuti ini ndiri ani, woramba uchienda mberi neupenyu hwako because ukaona the moment yaunoita enga ina mai avakafa you won't get anywhere. You are destroying yourself. Saka ndo zvandiri kuda kutongotaura zvangu kuti but zvanga zvitaurwa naLorraine zvekuti vakadzi vanoningirikina sometimes vanogona kungonyengwa. Vanogona kungonyengwa. Inini ndiri kukudzai kuti ndiri big house yakadestroyiwa. I can never be somebody's small house. No. Hazviti zvakaitika izvozvo. The moment yandinoziva kuti munhu ane munhu wake handitobati because I am too proud, ndine jealous ndakasvika padenga. Handimiriri kunzi munhu achauya kumba kwangu agoti achiuya ne1 hour I have to go back kana achikunyepera. I can't. Handidi. Handidi. But at the same time kune inonzi men shortage. Kune vana vadiki vari desperate vakanyengwa nemurume kuzowana vodiscover kuti murume uyu ane mhuri vanenge vatoita deep into it, vatova deep into it zvekuti kuti vagozonzi zvinonzi kwewo zvawazoona kuti murume wemunhu wadi kubuda it's not it. Haungotipindikiti murudo woti ndabuda overnight, ndapinda murudo ndabuda nokuti ndaona kuti une mukadzi wake. Unotoitwa entangled yananhingirikini entanglement iyai. Kana waita entangled imomoka kuzobuda kwacho kunonetsa. Saka mumabig house chilai mukabusa munozviruza nekuti masmall house ari greed and hungry box out there. Vanobvuta kana vabata murume wako havasii nekuti there is men shortage. Vamwe vari mujeri, vamwe vacho vanofana magun violence, vamwe vacho vanotengo chani. Kune minonzi men shortage muzvizive izvozvo. Saka ziva kuti kana wadero ukaona murume wako iwe bvunzana nemurume wako kuti what's going on, kwete kundosora uchata kana nemasmall house ari kunzoko. How many of them will you go after? You go nuts. Okay, tinotenda Kola. Thank you very much. Thank you Kola Mangamarova. Right. And vari mucomment section mukangoziva kuti handina side randinotora inini kana ndiri host ndenge ndakamira pakati muchabatsirika. And handitombotarisa macomments enyu mamwe asina basa. Inini ndenge ndakatongomira pakati whether munhu wandoziva nati kudii. Don't you think kuti kana zvamunenge muchiti kwai nokuti you guys are putting eyes on other people kuti because ndinoona chidai nanhingi saka antu don't you think we have tried? Don't you think we have classed nezvazvo takazvizama takazvitaura tikadii but tinosvika pangoti ameno takungosiya. But this is a show. Munhu anouya achitaura akazvimirira zvaanotaura munhu wese antaura zvanda. Saka mai vama muchiti kwai vabvise handivabvise, ndinovarega votaura vopedza. Iwowo you call again handikubvise, ndinokumirirawo taura vopedza because inini I'm just a host. Ndikuteerera kwese handiti maona kwese ndokwanditeerera. Conclusion ichazoya pakupedzisira kweshow takuvhara ndopachaona tichi takukonkluda kuti chii chiri kuitika, kuti masmall house zvinozonakidza here kana munhu akuuya palive achichema kudai so nekuda kuti are not told anditika kuti siyanai nevarume vanhu muchiteerera handitika kuti you are bragging nekuve masmall houses handiti. But for now munhu anenge afona tinongoteerera
afonawo tinoteera tingoenda takadaro andimaona because vamwe vanenge vakazvibhotla inside havana kuzvitaura umwe munhu akutanga kutozvitaura pano umwe munhu ari kuda kutoudza umwe munhu nhasi maybe smollers dziripo kazhinji chiri kuitika chandiri kuona manje masmollers nanamaiguru tikungodhumana tikungodhumana mana maiguru nemasmollers mumagrupu most probably iwe unenge uchitozikanwa nesmollers yacho iwe usingaizivi handiti maona kana kuti vamwe vanenge vachitozivana vakutopanana mameseji handimaona vakutopanana mameseji pano handimaona saka isiti takangomira kana achipanana mameseji if it's going to make them better kana tichizoita kuti maybe the other party ifunge kuti but message was for me zvandiri kuita uyu mai avari kurwadziwa and she will stop. Let it be handimaona, let it be hantimazviona ndo zvatinotoita izvozvo handitika right. Kana pachiripo varipo vada kufanira tikaba kutodzwa nzara chako guys ndikatoti rega nditsvage chikafu changu chandasina kudya nditodya ndandisina kutodya sapa ndanda kutoti rega ndichitodya hanzi live yakupera live it will end in 4 minutes 55 seconds live yedu saka rega it conclude because live yacho yagara zukawo wakuda kutoipedza right guys. There was the topic etatina yemuzvara nhasi anditika yemasmollers nemabig houses guys. Andisi kuziva masmollers you are there murimo. I cannot tell you what to do anditika but you have heard mamwe masmollers mabig house yao achichema handi machinzwa mamanzwa achichema panapa. If it works well for you then go ahead handimaona but kana uri munhu ane moyo handitika wokuti moyo wako unotorwadzawo kuti but ndiri kukonisa zvinhu zvese izvi handimaona you do the right thing and you will do the right thing especially if the small house is here handimaona kana kuti baba vachona kana varivo murume wacho kana ari pano handimaona 4 minutes handimaona live yanyora kuti to end in 4 minutes and some seconds amen handimaona saka please ndo yatatinayo iyo 3 minutes 57 yakutodonedza maningikiri maseconds now. So guys ndonyaya tanga tinayo muzuva ranhasi handitika vana maiguru zvakare handitika as much as we say hakuna murume uyu anoda chishadzobva kuna mwari zvongoda mwari because vakasikwa vakadai vanava handimaona asiwo let's try to up our game because it seems as if handiti masmollers achona they are bragging handimaona they are bragging they brag a lot handimaona nema mistakes avanenge vachiudzwa edu isusu handiti mistakes yataurwa iyoyo kana uchiziva kuti unayo let's also counter handimaona zvavanga vachitaura zvozvo zvaka counter kumba kwako ikoko handiti I'm not saying kuti haende because wa counter no I'm not saying that but because tinoda imba yako mamistakes zvangachinzi akauya ndodai ine chingosva mauna counter as well aona kuti kumba zvaveko handimaona ubva wangozvivharisawo handiti maona kana zvichiita handimaona ndochada ndidangodi kuti nditaure antimazvona. So guys live yedu yakupera yasarigwa ne1 minute. So guys morara zvakanaka muve neweekend yakanaka mwari kuitirai zvakanzi to be continued tomorrow. Kana mukati to be continued muri imi mukati to be continued muri imimi handitika tinongokontinua but kana mati yakupera nzi uri kudya chicken nemarosa yari kutongodya handimaona kana mati yakudi yapera pano mande topinda vakadzi vane zvaroda kutaura kudza kuti tiudze varume my inbox is open moya mondiudza mande ilive yevakadzi vari kudza varume handika zvavari kuda kutaura handika you tell me kana muchida kuzvifonera kuti muvaudze mega it's fine zvakare handimaona bhora mberi hande inayo handimaona. So guys mwari kuitirai zvakanaka murara munyasha. God bless you. Have a lovely and wonderful weekend handitika bless you mese guys hanzi mangwana no weekend I don't do my lives if family time ndinenge ndina baba marose hanzi kudya iraw iri itori raw iri handi kutodya nechicken chai handimaona handi kutongodya. Saka guys ndokubatsai nemusi weMonday. God bless you handitika